Thank you. Sorry. So thank you, Melody. In Garatombono to Dripa Mute. Thank you. Thank you. Tambudza in the Yipi. Hi, Maria. Should say Liz ACT. That's unmute and then snap one. Ndaona guys, ndaona. Thank you. Mori say Hesi Mel's, how are you? Pari say how are you? And it say Miri now. I'm better. How are you? I'm better. I'm just coming from the hospital. Ndabva kuchipatara kunodresiwa zvakare. Saka ndanzi every after 3 days vanofunga kudresa, but this time ndanzi you have to go to your GP every after 3 days vachinobvisa maronda aya vachinogadzira. Gaindikutaridze pandakabva. Nasi ndatora mapicture. Mira ndikutaridze. Nasi ndatora mapictures. Sakanzi every 3 days unofana kuenda unobviswa pana doctor. Right, rimwe ndeiro. Right. Then rimwe ndeiri. Amukona. Mama ona kamaronda acho. Mama ona ka. Nasi ndatora mapicture. Mama ona ka. Hesi vale, hesi moms muriseiko, moms murisei marova. Maiona ka guys. Maiona ka. Aha. Mama ona ka maronda. Do maronda achewayo. Saka ndinenge ndichingonzi after 3 days ndinofanira kuenda kudresiwa zvakare. After 3 days toenda unobvisa zve kusvikira apora. Ndatovafunza kuti saka kusvika rini? Zvikanzi kusvikira apora kokounozoudzowa kwa doctor kuti ndakato zvikanzi kozva unozodza kwa doctor kuti aoma. Saka ndikangoti alright zvakaoma. Chiri kundigwadza chikuru guys kuita dry wash. Dry wash yawo ndigwadza guys. Dry wash ndinokuzodzokudza ndikambotora foam bath ndonyatsa kubukuza nayo ndotora sipo foam bath unochiwa sokuti hauna kunyatsa kugeza. Yese ruda mukombe netea necoffee unochosora hauna kugeza guys. Unodzokorodza kana guys. Dry wash zvakaoma. Ndakatsva necoffee chiratidza. Guys, unowazoda kugeza ugodzokorodzazve wadzokorodza. Dry wash ndo yandikasikavidishi guys. Imagine kuti uchingo chinzikairamba uchingodhisaka ndichingoita iyo dry wash kwanza pafangopinda mvura. Ndinoona kuona kuti zvakaoma skana. But anyway, tikutopora tichienda. Munhu mozati kutsvaka ndakaita kutori fun. It's kind of fun so guys, but ndakatotsva. Anmona. It's kind of zvakaitika pakutsvaka ndakaita mamboka. It's kind of fun guys, but zvakatoitika. Munona kune mweya guys, mira ndikudzei. Hamuvhure WhatsApp natatenda Sharon. Ndinenge ndiri kubasa ndisingavhure WhatsApp tatenda, but ndinozongovhura. Ndikakudzai nyaya kai munogona kusatondibelieve. Ndikakudzai but muridzi wenyaya ndatomudza nezotozati wakandipisisa here. Muridzi wenyaya nezuro ndatomudza kati do you know kuti wakandipisisa? Guys, nyaya ndikakudzai mugororo mukati mafilimu guys, madrama. But anyway, inini ndimwe team ndozati ndakatotsva nekuda kwaizvozvo. Ndakatsva necoffee dia. Ndakatsva necoffee. Anmona. Ndakatombomutesta kuti ndoti aripo here. Ndizokana muzana ndishawa wakandipisisa chamwari. Ndakatsviga yo. Amira itori. Zviombe guys, ndofana kuita something. There was something big that was supposed to happen. Paive nechiri chiombe chaifana kutoita chaifana kutokuvadza munhu zvokutodaro chiombe, but zvakazoramba. Ndiri kubuda here papasimela noriniwe. Ine one tick. Zvakazoramba paiva kutoita something chiombe. Was it black coffee or makatanga maboilisa mukaka? No. Ndakatoedza nyaya yacho guys ngakudzai kamumboibelieve still. Saka anyway, zvinonetsa kuti ndinetsa kukudzai. Ini ndamune vari kuziva havo vari kunyatsa zvakaitika. But ndakangohakirawo dzisiri dzangu nezvandakanga ndaita ipapo. But iyi inotambika is part of the job. Saka ndine a fellow sister ndete. Ndine a fellow sister.
ndine a fellow child ane nhumbu handiti akaenda I think it's microwave kana guys kana ndozvandiri kuzati nyacho chikakudzai hamusi kuzviunderstand ani muna musi muri kubvunduka kuti itii here yakupisai kudai muri kubvunduka kuti ikofi here yakupisai kudai but ikofi animona ndakaenda ndichinwa kofi kubasa uko munongo kuningi kuruku mari yebhondo isapai Tembi uya kuseri ndikupe account details uya ku WhatsApp ndikupe parikuiswa. Thank you guys. Matengere matikets enye boli ya kusvika matengere matikets tinosangana uko ku meeting matengere matikets muri kutengere team UK matengere matikets guys tinosangana boti mbonofara zvedu andika matengere matikets guys. Did you buy your tickets? Don't worry kunenge kuri protected guys. Posh your ticket haufa madzimai ari kuti tikuda kufara toda kusununguka sisimeli genda ida sure toda kusununguka toda kufara saka please don't proud to mutogeti fara vana gogo vana mai vakuru tenge chida kunyetsotamba nekufara hatisi kuda kuisa pama live saka most probably mchazongona tuma video after muzona ma pictures but your life no ways, right? So and cheers to azudo what happened spako wakazotengere tickets spako guys. Team tengere tickets team UK team yangu team rangu UK tengere tickets saka let me tell you this tosa ndeza muri zonyaya yake noti ndoda kurumidza kufa sida kugarisa noti ndoda novasa ndoda basa maniro pane mwana mumuziva mwana uyu but achaanza kupinda nemonemo mwana uyu akamboya pana paine nyaya yake andichika alimona kuti mukupesera chitiru dziya kupisai kudai ikofi dzichikunetsa ika andika nyangwe neni zvakandinetsa but ansa ndakazongoti okay ndakurudza kana sinda chichakaitika animona hanzi makakurudza kupisa banku andina ndakapisa kuchihure saka hanzi marunda nikapurera haana shamwari but kakunoku ipay as you go saka I have to go to work. If I don't go to work and then what? I have to go no senge pakugara pandogara ne side saka ndopari kuti tichipanda sokuti gwadzei pakugara angu ne side but ndikangofera ndagarawo ndagara remember kuti apa pasi pegara saka unenge kapatsikira kudai saka panotogwadza hansize zvakaika pakuti alright zvakaita kuti pane mwana akamboya pana papa ndichika achitaura nyaya yake mwana yauya achitaura nyaya yake ndobva awana help panapa anditi awana help panapa anditika ndokubva awana help yabatsigwa help zvakanaka zvikadii right tabvapo saka ane nhumbu yake akati yapana pane nyaya yenhumbu iyoyo tikatoita nharo naye strike kana muchiri kurangarira ingobatanzai nyaya iyoyo yesipanel ingobatanzai nyaya iyoyo zvapera paipai ndobva aenda asesa semunhu ane nhumbu ndobva achienda kupi kwagaini kwake kunoongororwa asva gaini yaye muri kuiziva andika ari oga hana munhu hakuna wekupa child care zvozvo zvakatongooma handiti saka ari kutarisira kuti ndokwanisa kubatsirwa nenormal delivery handiti oitawo kana 2 months ari kumba handitika obva adini adzokera kubasa handimona saka manje aenda kwagaini I know how are you aenda kwagaini ndobva doctor asvika gaini bva asvikomuita masikana chimuda ani normal routine yevana nenhumbu ndobva zvanzi tikuona mafibroids 2 akakura kudai akatogwa centimeters ari pauterus saka tukona tima nema fibroids aya you cannot have a normal delivery animona you cannot have a normal delivery unokutotwa operation handiti saka yesi mai minana inda kurovarise mwana zvikanzonoitwa operation guys akabuda mu BP ya shooter handiti afungoti hapana munhu wekuti child care kuno muri kuzanya nhumbu aida kubvisa nhumbu isikaramba panoti ndibviswe handika akabatsirwa nomwe wedu kupiwa basa and stuff like that hanimona akuti ndakubvisa baba vemwana vatiza muri kurimemba nyaya chona imimi chakira chinongomirira munhu yakutosvika hanimona ndobva apa pakunzi hauzvari yesi bianga hauzvari nenormal birth ndobva kuti operation agaye kuti apa ari kubasa ari kuti ndotora leave yangu inofanira kutanga pasarigwa maweeks kuti ndichinda kudelivery pamawekisi akapiwa aya ndongotora kana kuti pasarigwa 3 weeks ndongoenda kugara 3 weeks kumba ndobva nanodi kuitira kuti adini kuitira kuti akwanise kuti aramba achitambirawo kamari achienda kubasa and then from there handikambani yacho yakatomunzwisisa from there akagara kumba kana kuti 2 months 3 months obva adzokera kubasa techingoonesa kuti tobatsirana sei handimona abva adzokera kubasa saka that was the plan apa audzwa kuti operation guys operation munoiziva haisi kuti unoti kwai ndikuronga kuti pa 1 month 2 months ndadzokera kubasa unogona kutogara kana 6 months kana 7 months depending nekuti opio sange op dzemuno dzinotaurwa dzemuno idzi mai mwana kunonzi opio muno yakatoipa
unogona kuto hameno zvavanodzita hanimaona handizivi hangu but ndongonzwawo neumwe achitaura kuti opidze munedzi hameno saka patokwira bp paya ndobva atanga kuchibuda muyame achichema madhokta ndobva afunga bva andifonera ndikati ko chii achichema zvikanzi sivela mukambozvinzwisisi ndikati chii zvikanzi ndanzina dhokta ndifanwa kuti ndizvarwa ndine mafibroids akutonditumira mapepa aya emafibroids akakura kudai 2 ari pauterus saka ndikwanisa kuzvara nenormal delivery because mwana anofa satifa kuti operation saka ndatobhukwa for operation kana ndakunozvara ndikati iwe are you serious ndobva ndosenda mapepa aya ndikachirega kuchema saka ndorarama sei ndoita sei ndobhadhara renti nei akutotanga kutodemba paya ndikati chidini chimira wakadaro tuone kuti pareja sei asi paya ndamuregedza kakuchema ndataratara naenda mukamfota ndichika abva apo paya ndobva ini nyaya yandishungurudza munhu akarudza nyaya yake oga kazhinji kacho nyaya iyoyo tikataura ndikazi inonyadzondishungurudza so andishungurudza ndanamadza nezvenyaya yandirwanda namadza nezvenyaya ndandamadza nezvemwana nyaya iya mwoyo wangu uri kungoti ndifanwa kuramba ndimufonere tirambe chingonamata tese handiti mona ndimufonere tirambe chingonamata mwoyo wangu uri kuradaro dheiresera nhasi dheiresera mangwana mwoyo wangu uri kungodaro ndikati no apa pandimwari kutotaura hapana kuti mwari ari kunzvenga apa bva ndamisira meseji ndikati uripo here handichika ndandiri kumba zvikanzi no ndiri kubasa ndikati alright kana uri kubasa bo Shakira ndikana uri kubasa bo uchingobuda undifonere handichika then tofanwa kuti tinamate abuda mabasa manheru handiti kubva akangamwa kundifonera guys ndobva akati ini ndakangomirira ko munhu hangawi ndobva ndati ndamufonera ndachati anga atobatwa nehope munhu anenhumbuka atorara ndikati manje ndoita sei alright mangwana iye ari off ini ndiri kuenda kubasa usiku ndosaradi yachona yanoenda kubasa usiku handichika ndichangopinda mubasa inini abva afona zvikanzi ndamamidziko lenyu sori ndakazorara ndakandikati manje ndininika ngatisangane nanai na12 manheru handi 12 manheru time andini chingonamata hangu we can just pray pafoni but iwo uri koko kwauri nichingonamata itanze kungonamatawo handitimaona tongoitawo silent prayers yedu I just feel like I need just to pray with you zvikanzi foni yangu ndinenge iri chivhara ndipedza ndikuzoti ndakupedza yangu shangu ini ndingogadzira ndikuvhare panoziya ndozoti ndapedza wadingogadzira kusazokumutsa okay it's up to you zvikanzi ndikati chikanzi alright iri bo ndikachisa volume because ati phone yangu inenge iri pasilent yake ndobva isa volume paya dzakati dzichiri 3 minutes to 12 handiti munozati kumabasa kwatenge tiri guys ndiko chitongonamatawo kumabasa kwakuya unotonamatira even pamba kumahouses kwatei you pray andika so that you know pasaitika plus guys mweya inongotenderera mweya inongofamba mweya nzvimbo chaichaiyo saka kazhinji kacho tinotokunda nekunamata ikoko uri wega unongotopinda paprayer yako session yako otonamatira even nekambani yenyu otonamatira zvinhu zvakawanda zvaunonamatira animona ndikutonamatawo paya ndati 3 minutes to 12 ndabva ndamubata ndikati are you up for it zvikanzi ndamuka ndiripo ndabva ndatoenda mutoilet papaya ndapinda mutoilet ndikati bata foni yako handisi kugarisa because unongoziva ndiri pabasa but this time to pray tanamata paya ndobva ndaenda about 10 minutes andika ndichinamata naye ndapedza kunamata ndikati ndakandichiwa kuremegwa nenyaya yemwana ndichiwa kuti ngoona zvaungaita just see what you can do ndobva ndatoti ndatowa bedeni yeye yemwana yakachimutremera yatoita off lifted atichisina ndotowa fila light ndikati ndangofila lightness so it's like everything is okay don't worry everything is okay kanzi nestress bp yangu yakatitoshuta udidi zvoti ndichondotestwa ndikatestwa ndopuwa mubhedha ndikati don't worry everything is okay uchanoita self delivery andiwana ndatowa light paya guys ndatoburuka papaya kutoilet kwaka ndatozvendera pasi ndichiduka pasi kati chirega ndiite coffee yangu ndopandanoisa ketero yangu oni paya guys ndatora flask cup yangu haisi flask cup hombe yakangodai so chakangodai ndatogadzira tea yangu paya ndatora coffee yangu iya ndapinda pai lounge medu ndaisa paarmrest ngona iarmrest iyi apa ndakasezvakagara paarmrest ihombe ndaisa coffee yapa armrest ndichangogara dai ndobva ndanzwa mafootsteps anditi services iri kufamba ndikati andikandoona chichikuitika nguva idzaza kutori kumapast 1 past 12 late past 12 to 1 ndikati kandoona chichikuitika ndobva ndatonodongorera paya ndikaona atadhumana ari kutoti andikunatesa hembe dzangu chichimuda kuisa mudryer ndikati alright mbo ndotobva ndadzokera norara ndikati alright mbo bedtime 1 for now ndavata abo ndobva ndadzokera
ndozvigarira pakudzokera kunogara paya guys, pakudzokera kunogara paya animukona ndikusumuka ndini uchindogara pasandi ndakanogara pasofa kapu ichi animukona chakanoguma kapu yandakaguma guys yafa kunowirepi kapu yafa kunowirepi ndaguma kapu neichi kapu yafa kunowira uku ati because ndaguma neichi kapu yafa kunowira uku kune rimwe sofa uku ndikwafa kunowira but kapu yakawira uku kuno kwandiri kunoko zvimagariro ndakaita waya ndo akangoita couch racho ndo setup iripo kapu yakanouya kwandiri guys animuona yatouya kwandiri ndakazviona ndakambowanda kutotsva ndakutojamba animuona ndakutojamba antimazviona aiwa iflask saka inenge yakachengeta gogo kakimbani inenge yakachengeta hotness imomo antiona ndakatozoona kutojamba yafa kutowira uko because ndairova yafa kunowira uko kumasure uko kana kuwira that side kwete kuwira kwandiri yakabva yawira kwandiri kapu ndatojamba paya ndakutotsva guys ndakutodii panguva iyoyo paya ndakatanga yakasingawiri pasi payaiwira yaiwira pasi but chinda uku hatika kana ndikwaifa kunowira kofi yayo kwete kunowira uku kwandiri kuno yakawira inini ndobva ndangoti ndakatotanga kutojamba paya ndakutojamba ndakutogadzira ndakutodini paya panichemwoyo ndingamatoti mwari chichaitika ndikutotanga ndatosa position ikapu ndikunyadzona kuti pane zvaitika panapa ndakabva ndakurudza kuunderstand what happened ipapo hanimona but ndamuudza semunhu akazvitakura ndichichi ndakatomuudza nezuro hanimona nezuro after andipa maresults ekwadoctor ndopa ndakamudza kuti do you know kuti takanga tatokunda ndopa ndakuti ndanorara ndichikuti ndanzwa burden yadona ndo yanga iri change yemaresults iyoyi saka nezuro nditori hangu kupi kuchipatara uko andika ndiri kubasa ndiri kuhospital tiri pabasa ndikutomuona zvangu animona akutofura nepapa ini ndikutoita hangu zvandikutoita ndichitonyora hangu maripotsi ekubasa ndiri kuhospital ndamuona paya handika ndikutomusimudzira roko kudai so handimona haana kuzviona ari kuenda kumaternity uko aenda kumaternity kwake kwaenda kuya handitika aenda kumaternity kwake ndobva ndatodzokera mukati ndobva ndatisa message ndikati kuri kuindepiko pamessage zvikanzi mandionepi ndakuona ndichiita hangu machinyora maripotsi angu ndakuona uchiinda uko homicide drongo cheka ndachiinda kuhospital animaona zvikanzi saka ndapinda madhokta kati alright wozondipa update kuti zviri kufamba sei zvikanzi alright achibuda imomo akatanga kufona ndikabva ndati handikwanisi kubata foni ita zvokutexta because mandiri hamuna chinetwork ndozoiona ndaenda pasi ndibva ndisendera mapepa ake maniwana zvikanzi simeli handizi kuti ndoti kudini ndachita mufonera akudze imomo wake zvikanzi handisi kuzi I'm not at work today. Hasi kubasa. Ushu. Hasi kubasa. Ndachimwa ndakubasa. Okay. Hi dear. Musha ndikutaura nezvenyaya yako nekutsva kwangu ndo yandikutaura riti hangu ndiri palive. Saka ndachiti vanhu vakachiti vakatsva sei ndichionaridza zvakaita zvikati saka imi vakatsva sei ndikati guys kapenga safa hundiwira yaka unoenda the opposite direction ndichivaudza setup yacho. But yakanditsva but kuchoko yakaita inini handizati yakatsva sei ndobva ndatanga kuti vandaretera nyaya yedu ndikati munhu akatondipisa akasadoziva ndakatomuudza nezuro kuti inozati ndakatsva ndikatomuudza nezuro ndozati ndakatsva nenyaya yako saka nezuro azoenda kwadhokta kuya chipedzako nyaya ndopana ndasvika ndobva kwanzi chii nezuro pawakazondudza paya uchibuda kwaikudii there seems to be a mistake hapana chatiri kuona hapana zvinhu apa maybe it was a mistake we don't understand kuti akabva sei mafibroids aya because aifana kunge aripo but hapana akangoerekana angodisappear they were even confused kuti chii chakanyatsoitika saka ndo akundiudza mani zvikanzi similiki you won't believe what happened ndiri kubuda madhokta mafibroids aya ashayikwa vakutobvunza kuti mafibroids aindepi maripotsi vakabata mafibroids akaonekwa mafibroids apachina ndikati ndakakuudza one kuti inga takakansela one mafibroids that day we cancelled one ndikakansela ngakuudza kuti hapana you're going to have a normal delivery hakusina wangotobhukwa kusiza hakuna siza unoitwa you're going to have a normal delivery usastress handimona akafara nezuro zvokusvika pakunonditengera lunch akandivigera lunch ndiri kubasa akafara zvokunondivigera lunch ndiri kubasa akanditengera lunch kusaziberi kwakatenga akauya nayo animona anyway rikandisa kuti I know kuti uri kuzorora chizororako it's okay zorora ndiri palife no it's okay thank you so much sisinete ndakatoshokekana nazvo even up to now nditoshokekana kuti is this real akashayikwa kudisappear kunzi hapana taigwa nehondo dzekumusha kwenyu dzakandipisa izvozvo but it's fine takatowina
Amen. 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 Right. Saka ndo zvakaitika ndokutsvaka ndakaita. Saka ina ndakabva ndangoziva kuti this was a spiritual warfare anyway. So ndakapindawo kuterritory kwavo kwanga kusingafaniri kuti kudaro. Bva ndatotsva handika zvakatozokonfirmiwo hazvo zvokuti ndakavata dzimwe nguva ndogona ngorota zvimwe ndakazongozvirota zvangu ndine zuro padaitorota handitika pane zvandaingorota ndobva ndangoziva kuti ndiyo confirmation yenyaya yake. Saka ndokutsvaka ndakaita handimaona but handina that pressure nazvo ndangoti it's one of those things Mwari chinotangika munoziva kuti chinopedzeka sei handitika. So ndoda ngotenda kungoti timu iri arimbouye nematestimony guys. Ndina umwe mai moni ndovawana here mai ava ndovawana here. Ndina umwe mai vakauya vachindichema vakandimutsa na 2 o'clock vachichema vhiki rapera museri. Timu rangu randinaro riya ndamuona Nosta arimo comment section. Iri timu iri andika timu rana dhoka randinaro iri tinonamata naro kuseri guys. Serious iriko zviri kuitika ikokoka kuri kuitika mamiracles. Vabvunzei mubvunzei Nosta arimo mubvunzei Nosta arimo mugroup kuri kuitika zvihombe tiri 4 takadaro pakuitika zvikukutu. Saka yes machira chinasava akasava necoffee akasingafanira kuita this bed but akatozoita this bed. Pane mukadzi akanifanira na 2 mukadzi muhombe achichema kumba uko murume atuta mabhegi handi musi wa 27 aenda kugirlfriend adza mukadzi kanzi ina nchabhadhara rent pano mochiona kuti mobuda muchindepi andichika anzi muchanza pesa nekutsva pamuchana matiri nakamuchanza nekutsva no zvosiyana. God does not work like that. God does not azvifanani umwe nemumwe anenge ane yambutso yake. Ina handisi muprofita guys handiziva kuti kana Mwari vangodawo havo zvinongoitika handiti chingonamata. Ina handisi muprofita guys musatsa pachivaitsimbe muprofita. I am not a prophet and handiprofita kungokuudzai zvimwe zvinhu zvazvinongoitikawo kuseri handimaona chete pane vanhu vatenge chingotaurawo paya handitika harisi group isusu tingori Dorcas women tiri 4 takadaro handimaona. Ndobva mukadzi ndobva fona kanzi kune murume ndakuenda handichadzoki handimaona handichadzoki iwo uchiona kuti panapa wakubhadhara renti yako sei handitika mirai ndimbomutsvaga let me find mirai ndimutsvage ndisati zotange ndikunyepa mirai ndimutsvage wata mwana ndiwo safe asi profile picture yake ndoisiva asina kuichinja handimaona. Ndobva ndikati vakomana ndakarara ndikuenda kubasa makuseni ndikanzi simeli ndoita sei handishandi handakana pekutangira ndoita sei ndodini ari kuchema ari kudemba pasaka kwai tibude nevana murume atoenda tora hembe dzake dzese hapana kana chake chaasiya murume yanzi akatakura zvake zvese ndobva arova pasi. Mukadzi uya ndamukana tu iwe handika mwoyo wangu wanditi ndinamate nemukadzi uya ndikati mainini munoziva here zvokunamata munonamata zvikanzi ndandichanamati simeli ndakadisappointika nekunamata Mwari havandidaviri wati hataurawo feeling yake yaya yaari kufila pamusoro pamwe ndikati alright mungotsinzine itonamata mukadzi enda kanamata naye zvairamba kuti ndipedze munamato guys. Ndakachovha naye ndofunga 1 hour ndakazorara kuma4 handimaona ndakachovha naye ndichinamata mukadzi yeye kandifunga ikwaari angatosvimira kudhara kuti moti mai ava vapenge handimaona takanamata tigonamata kusvika ndazopedza paya ndobva ndatomuti aiwa murume wako achadzoka zvikanzi kana atakura zvese atoenda haachadzoki atotakura everything aenda ndikati achadzoka zvikanzi atoenda 27 28 29 ndanisira message voice note achiti ndoda kutama ndikuplay voice note murume atoenda sisimeli murume achadzoki murume atooneka atoenda ana kutombovhira auya nevana zvitinitira nenzara pano mwoyo wangu mbofunga kuti asati tsvaga mari ndikati no handika ndikati zvikanzi Mwari havako Mwari haako dei vanga vari kwachiona situation yangu chichichi murume aenderadza ndabasa akusara nyaya yake paya ndikati ngatinamate tanamata ndikati murume wako anodzoka kweuri kumhanya sei murume wako anodzoka apa kwaile ndotangagarira zvasingasiiti musi yakabva ati mari yangu yerendi ndokumbira kuti ndizoishandisa saka ndoda kupfuura ndichitora mari yerendi musi wa30 apa ndakana sendi murume aenda handimaona hana kana sendi ashandi murume atoita zvinhu zvake zvisaenda nezvana zviviri musi wa 31 uwoyo achiti ndatiza pamba akabva ndisira message kana ndatiza pamba kutiza landlord kuti ari kuuya saka ndanoti anogona kusvika kana ndikandirembe panzi saka ndatiza pamba ushu aiwo panodaira ndamuwana ndakanamata murume akavati adzoka guys akavati auya akabhadhara rendi same day iroro mutapana Mwari same day iroro he paid rent day iroro ushu. Hi my love
Sisimeli makadini. Kuzorova vasikana kana zvanaka munobva makangamwa korova kwakungoti Sisimeli muri sei. Maamurudo. Maamurudo nababa. Maamurudo. Muna kana. Murungonesa nei? Voicemail. Asi mumba makagara yenyu hamuna kuzodzimba nalendo takadzoka murume. Ndiri palive hangu ndiri kungotaura ndichingoudza hangu vanhu zvakamboitika neni pamasura apo. Kuti panga patoipa. Kana rendi chai aisati yatobhadharwa nanasi. Akangonyararawa. Iyo yaifamba pamuri papo. Ipapo tichingoripo ipapo. Asi hausisiri mutoro wakuka kana asina bhadhara rendi hausisiri mutoro wakuka. Usisiri wangu. Ndozvataida handi ndowaiti iwe ndoti ndoinde kune vana. Handiti waiti ndoinde kune vana murume apeka zvinhu zvake zvese wainda. Zvikanzi ndaunohura. Uchengete vana. Asi panga apeka zvinhu zvake zvese ainda anga aindepi? Zvinombozikanwa nani obviously anenge aenda kuna Marwei ndekuko kunenge kwaendwa. Asi musi uyu apa ndakanamata newe nditi ngatinamate iwe. Tainamata igara zviya. Takanamata kuti chii? Makanamatira kuti must restore back my marriage ende munhu ngaabhadhare rent. Munhu ngaadzoke angainda. Akazodzoka muswani? Chokwadi. Ndine zuro chai. Aiwa naudzoka nezuro zvikona. Maita sei? Ndine zuro akauya that night akauya akadzokera. Nezuro ndopa akazochidzoka nakubvunza nasi kusendopamuka akazama kudotaura neni. Mandakuti atomuka akasatotaura zvakanaka. Zvanzi ndikusanganisa mari. Ndakataura naketeka. Ndakamupa 100 rand kuti asadzime magetsi. Mandakuti alright meta basi. Ino musiyawo kolawo musiya ani makaniti baba vadzoka mukaisa pamessage muchitenda kuti ndemufunge Sisimeli ndoda kutenda Mwari baba vadzoka. Kuvakauya vakadzokera. Ndakataura vadzoka. Vakadzokera. Aish. Ndikati ndingakunetsei ndikati gani. Kusaka tiri kufarira testimony sipo shwa baba vakauya vakadzokera saka tiri kunamata. Baba vadzoke zvachose. Vadzoka. Zvefuti. Udzoke. Saka navazodzoka nhasi zuro. Ndizodzoka zuro manheru. Saka vakutaura zverendi kuti vakubhadhara. Kwemba ichichi mnhendi nhasi vakuti vantu vanobhadhara rendi at least nhasi ndikati saka usisi mutoro wakoka chizvichitako settled udzikame nekuti iwe munhu ane lease contract murume chidzikama ipasi mugari. Kandi vakauya uchandiudzi kuti havana zvavakaita wongonyarara naikola. Ukamboenya kuitirwa Mwari akambokufeila papi naikola pakanyanya kufeiliwa naMwari pekuti hauchanyanya kuda kunyanamata ndipapi. Ini ndinorwadziwa Sisimeli andimbonyepera ndotombozviudza kuti Mwari wacho anenge hako wai azvidai. Tambura kwangu kwese hasi kukuoneri. Ndikuti makatopera chido ndikuona kuti wakatopera chido chako chido chekuti chati Mwari achakupindura iwe hauchina. Hauchisina. Hamusi kunyepa Sisimeli zveshuwa ndikatoti maybe Mwari ane vanhu vake pamwe nini. Zvino naikola Mwari wacho anokubatsira sei wakanoita? Haungarambo uchina matigwa nevanhu vachikubatsira kola. Even njoro tikakupa manamba ana madzaba kungona matigwa. Asi iwe wega unofa kuzvibatsirawo uchimira panzvimbo. Marriage murizi wayo ndiwe. Anditi iwewe ndiwe unoziva marriage yako pairi kunetseka. Ndiwe unofa kumira uchinamatira marriage vanhu vachikubatsira wasiwe uchinamata uchemera weimba yako. Anditi kana usizvouri kurambira apo chiti unoida. Asi kana usingasaidi unongopfeka mabhegi sezvaangaita muri moyo. Ungopfeka mabhegi akodi woenda. Zviro nhasi unoti akuuya kuti ndoda kubhadhara rendi ndoda kuda iwe oti kwai ndomuinsira zvekuvoicemail. Saka zvodipo tewasei? Chinonetsa Sisimeli chiri ndakabatikana saka handisi kuda kutaura zvakawanda. Zvino ungabatikana usina mari yerendi kola usingadi kumusiya murume uti asi guys ngataure chokwadi. Hausi kuda kumusiya murume uyu hauna mari yerendi. Apo uri kumuiginowa ari ane mari yerendi saka anoizo akabuda kaenda odii naikona. Uchida uchadi murume kachiti aiwa Anton apo unomuda murume wako ndizvo chiri kumubatirira ividhiyo anotya kuti ndine evidence yese yekubasa ndochinhu chiri kumubatira chandakaona chiri paari. Iwe murume wako chiri kumuda here Kola? Do you still love your husband? Inini Sisimeli handikunyeperai ndambonyanya ndichiregerera munhu anozvaandasvika pakuti andanoita. Ndochokwadi. Hauna kundipindura mubvunzo.
uchiri kuda here murume wako? Andichada sisimeni. Alright, saka iwe usingasadi murume, what are you still doing there pane murume uyu? Inini ndamuudza sisimeni ndikati ari mimi henyu munobuda henyu pano. Inini ndamupa maconditions angu. Ndikati kana waramba ini ndichangotaura nemurungu, ndonodza murungu kuti izvi ndizvo zvamuri kuita mavhidhiyo apa, pamunochengeta zvinhu zvenyu ndeapa. Muona kuti mabhadhara rent yangu. Wakundiconfuse manje mnin'ina wangu, wakundiconfuse. Wati uri kwaudza baba kuti inini kana ndichadi chipfeka mabhegi mubude. Vhiki mwezi uchipera wakanga uchichema kuti ndodzingwa ndoindepi, handina rent, handina kana kwandowana mari ndiyafa kubhadhara rent, ndangonzi chisara mcho zvionera mbhadhara rent. Zvino kana kachibuda izvo zvakainda, muna here mari yerent? Sisimeni ndo zvandatota apa pakutongoshanda blackmailing. Anotongozoti akangotadza kubhadhara rent yangu chete, ndingangoenda nemavhidhiyo sai kumurungu. Andakakudza kuti ndine evidence yekuti vanhu vane zvavanoita pakambani. Ndo condition ndakangomupawo ndikati muona kuti mandibhadhara rent yangu. Akanditi hanzi yakawanda ndikwanise, munofana kuita sei kututa muende muhambo. Ndikati aiwa, imi munokwanisa kutipa mari iyi. Then we take it from there. Saka iwo uri kugaya kuti video raunaro ndo leverage rako rokuti uramba last month paanga atuta ainda apa. Video papasine. Ndandinaro but ndine fee. So ongosera umburisira kuti aone kuti aongosera umburisira. Iyanga singazviziva ngasina. Iyanga asina video. Vanhu vanozoti ndine video madriver ake. Awanike zvatowe wesi teenage vibe. Ini ndikufarira testimony kuti Mwari vakandigonera. Wanike wesi from bed to wesi. Tatoi pa divorce chaiko, tatoi kutoisa divorce degree. Naye Satani unoti haundishuriri Satani. Satani siyana nemba yamaya. Satani. Unoti haushuri. Chandomufara chete ndechekuti adzokedzana akashitaura nyaya yekuti ishu yangu. Saka alright, video riri kushanda here kuti rendibhadharwe. Iyo sekutaura ndisingazive pamberi apo. Handi munozasi simeni kana munhu achipanika anogona kubvumba zvenguva iyoyo later on munozoramba. I'm not sure ipapo, but for now rashanda, but kumberi uko handizoti richazoramba richishanda. Munina wangu teerera unditeereresa. Anogona kungochinja. Chiteerera unditeererese munina wangu. Do you know kuti God is not a God of confusion? Mwari havasi Mwari veconfusion. Handiti chavakataura musuyari wakandiudza kuti sisimeni ini pandaiti Mwari tai kuti murume uyu adzoke auye azobhadhara rent pano, handaunge ndazoziva kuti kune dzimwe nyaya dzekuti hauchadi murume kana kuti kudii kana kudini. Machemera waita kuti uri kuda munhu kuti adzoke adi abhadhara rent uone pogara nevana zvomanga manzi muona yekutamba ende mwedzi wacho watopera palelo kuti vanenge vachitouya kuti kuda mari yerent. Saka natonamata kuti Mwari itai kuti munhu adzoke abhadhare rent. Uri kutaura kuti munhu adzoka zveshuwa anga achikudza kuseni kuti ndataura nani nakeeteka akampa 100 rand kuti ndichabhadhara rent yangu, ndikubhadhara rent yangu amanoti atirini ameno zvakudza. Iwo wobva wachiti ndichadi murume uyu, handitika ndakuda kuita zvokuti ndishandise video kuti ndimublackmail achindibhadhara rent pano. Patove neconfusion mainini, patove neconfusion. Nezuro ndakamuona ina Marweye. Hatisi kuramba kuti Marweye inzwa muningina. Ndoda kubatsira. Inzwa muningina wangu. Akandendeza kumakoti ushu akandisungisa alright, ndikukunzwisisa. Marweye agaranga aripo. Anditi ndo first reason yakaita kuti babata kule mabhegi avo vabude, anditi vakaenda kuna Marweye. Ukasara ukanziwo chiona yekutamba chadzoki pano nevana. Anditika Marweye angagara aripo. Anditika then ukauya anditika ini chandoda kuzama kuita apa. Anditi yes tichasvika panyaya yako yekuti murume yandirwatsa adai anditi but ndoda kuti tisvike ipapo iwo wacho uchiziva upo wakatsigira munhu wega paupenyu ane paanolina napo. We have somewhere patinomira tomira nechakati. Vamwe vanomira nemidzimu anditika, vamwe vanomira nemanjoso, vamwe vanomira nebute anditika. Inini hangu ndinovimba naMwari, ndomira kusaidire kwaMwari. Ini ndikauya kwauri ndikakuti ona inini handina chandimwe chandogona kuti ndivimbe nacho, tongovimba naMwari, ngatingoita zvokunamata tikanamata nditi. Saka now ini ndiri kuti Mwari havasive confusion. Chakuitika right now iwo wati Marweye wakamona naye nesuro andika Marweye agara anga ari mom picture
anditika yatove imwe stage yekuti uzotsanyira imba yako wega kana uchida nekuna asi wati imba yako hauchaidi pandiri kwari ndinapo manje mimi wangu undibatisise ndepe blackmail nevideo kuti ubhadharirwe rent uine vana right. For instance murume uyu azotuma vanhu kuti vauye vape video phone yako mumba kana kuti vakukuvadza vakutorere phone leverage yaenda. How are you still going to pay that rent? Phone yandinayo zvino zvindeyechitu yandakatomborekodha yacho yakatombokwanyiwa but ndandakasevha zvinhu zvangu kuGoogle zvimwe mandapa hama dzangu mandati chengetai pandakazoita foni mandati dzosai mavhidho ayo back futi ndopandiri wari dzinapo pablackmail apa because one zvazvinoita nezvekudaiso handiti how about you look for something to sustain yourself uzvimiririre wega. Blackmail kana wada kuita hako yochita hako second option yako asi uine backup plan nokuti apapa yawakuita ukona murume wekana pave namarwei pakati handiti hatimuzivi marwei iwe ndiwo unomuziva. Anything is possible handiti marwei anogona kutokutsvagira vanhu zvisingazikamwe nemurume kuti vakukuvadze iwewe nenyaya yevidhio iyoyo because murume chanodza marwei chokwadi kuti mukadzi uyu ndicharamba ndikutoramba chinzi ndibhadhare renti because kune video rangu rekuba kubasa ririko antiwazviona. So marwei can do anything nokuti life yako apa uri kuisa pariski wega South Africa ikoko nevanhu ava marwei nemukadzi wako but ndopanda ndikuda kuti paite backup plan kuitira kuti mangwana handitiona kana zvevidhio izvi zvikanzira zvamene tongoti paitika something handiona kana kuti iye arizena kubasa kwaari kushanda anogona kurizena kubasa kwaari kushanda that means video hatichashandi handiona kubva chitanga kuya kuno sisimendi ndo basa rake ende munhu anodiwa nemurungu zvokuti munhu anotrust ende haana mapepa saka akwanise kurizaina achangoramba ari papane kusingaperi haatokwanise kurizaina ntomboramba aripo inini watambomu inini kana ndafunga kudza murungu anoziva sisimendi ende murungu ndinongomuudza kuti panolodha mota dzako iwewe nguva yakati panobuda mota yakati iwe tarisa makamera wega handitomboita zvokuti vandione ndoda kuti vabatwe vega nindichangodza murungu ndakanyarara because ndoda ndikutoona kunge thats the best revenge handichakwanisa sisimendi vanhu vanoita madhiri kana munhu achiita mari yekuti anogona kubata 5,000 pazuva nemadhiri asi achidza kubhadhara renti imari renti yenyu achitadza kubhadhara renti 4.250 and it's like you are determined kuti ucharamba uchiblackmail ndandati uite plan B ande hanzi plan haishandi namata haushandi kana munhu asisade kana mwari vanosoftena mwoyo kana mwari Farao chacho yakanga kaoma mwoyo mwari vakagona kusoftena mwoyo wake mwari vanosoftena mwoyo wemunhu anoti handichadi akadzoka kunyatsokuona mukadzi uyu panyuwani kutomona ari chisikana kumuda zvokutodaro wena usatambe the power of a prayer usatambe the power of a prayer chinondiwadza pamurume uyu ka ine saka ndichiti kana ndichibuda maari ndoda kumusiya asina kana chii kozi vese avaaakevisa pa 10 years apa ndakabvunzwa kuti munhu uyu agotadza kuita mwana ari kungoda kakudya mari zvake saka munhu uyu ane 10 years adane murume wako 10 years munyei muchingomuziva ndinotomuziva notoganza ndotomuziva mwana wamarwei akaenzana nemwana wangu ndewani firstborn yangu mwana wako ane makore mangani firstborn yake vasikana vanodzidza pachikoro chavanoenda kuchikoro chinodhidhurei kozi ife 4.7 pamwedzi patina ndizoti mwana wamarwei akaenda pachikoro ichocho hawo ende baba vacho ndo vakatoaplayira mwana uyu mapepa kuti aindodzidza pachikoro ichi baba vapi murume wako murume wangu tichitoshandisa adresi ekubasa kwavo tichitoshandisa mapepa ekubasa kwavo kuti mwana awane nzvimbo iyoyi zvikatobudirira ndokunodzidza mwana wamarwei still yangu fizi yemwana yambobhadharwa but yangu zvino zvaichabhadharwa fizi yemwana mwana anozvakukurota 56,000 mwana wako mwana wangu. Guys, do you believe pane comment ndapinda, do you believe what she's saying? Kutagona machuma flobi. Do you believe that? Proof mapepa acho kuseri mugoona sismeni. Ndokutumira even mapepa ekucourt mugoona zvese ndokutumira ndinazvo. Saka ndopanonyanya ndirwadza kuti ndakambovabvunza kuti saka iwewe kana usachade nezvangu vana vofira mhosva dzangu iyi. Taura zvinonzwisisa. Mwana wenyu wechituwa nemakore mangani?
wachitwani 7 saka within that period of 10 years achidanana negirlfriend yake imimi makatosvika pakutoita mumwe mwana. Inina sisimeli ndakazvudza kuti zvandandakazvudza ndakati aigendi zvare vana vangu ende iyewo chituwa chendakatopuwa mari ndikanzi vanobvisa mimba ndikaramba ndikati ndikuzvara vana vangu handidi zvokuti kana ndazosiyana neyo ndonowanikwa ndakunoberekana neimwe mutupoko kana kuti wakadida uchidako kuti whatever zvinenge zvaitika ndokuenda nemutupo wani ndakatoita ndichida kuti whatever zvichiitika ndinoenda ndine mutupo wangu chiwani but ndatodzwa kunzi bvisa mimba ndakatombotizwa pauri chitu wakadzoka wakandipa futi wechi3 mwana ndine 3 vasikana wechi3 ane 2 years uyu wamaruwe haana kana maruwe haana anonzi hakuna mwana kunonzi hakuna kozi ndakambozamowa hameno handizo murume haarambirwo sisimeni hamuna here kumbovhira maningirira mambotaura namaruweyu because nyaya yatiudza pano ndeyamaruwe zvaanasi kuchanakidza nyaya dzanamaruwe kana dzouya tine maruwe watinofanirwa kuti tifonere izvozvi tine maruwe watinofanirwa kufonera nhasi auya atsanangurira vachisangana nemukadzi namaruwe pano iye manje iye patakaendesana kukoti akabvunzwa namajistrate akanzi nyaya murwirira ndeiyeyo waita kuti use mukadzi wepanapa akati anondiharasa ndobva vandibvunza magistrate ndikati iye murume atikuita sei rume ndobva abvunzwa namajistrate unenge uchiita nemurume wake akati ndinoita business kozi agara anoziva kuti munhu wangu munhu wemadhiri akati ndendiita business naye saka ndobva ndati nanambopera ndanisana naye but ndakangomuudza kuti siyana nemurume wangu ende umwe musi wacho watakazonetsana ndatovaona vakagara mumota ndopandakabata mota achida kudhraivha mota kuti iende mandarama ndakabata mota kuti haisi kuzosumuka murutsa chii murume wangu mumota ndopapo patikatoti takatonetsana namarwei anga akakwiza murume wako mumota marume anotodhraivha sisimeli iwo unodhraivha sho kuti akatotengerwa handidhraivhi handina chandinacho kola sorry mnin'ina wangu iwewe ndinosa kuti pamwe murume wako iye mukadzi ndio soulmate yake ndo soulmate yake ndo zvandikutaura kuti inenge ndo soulmate yake iyoyo muri kuchibvuma kakola kuti soulmate yake saka yeye aiwa muri right famba yeye ndo soulmate yake 10 years onoenda kudriving onotikegwa motikari imi musina muchitambura nevana kupinda chikoro che 56,000 rands 56,000 rands che school fees asi wa mwana wavarwei pamwe asi kukwereta isoulmate yake iye anototaura kuti hanzi handinambobvira ndamutengera mota ndingati vhela akungataura kuti angabvumi masoulmate avanhu ari kusheuku vasikana chiri kunetsa pane mukadzi usisimeli mukadzi arigara nemunigeria anogara nemurume ende pane munhu akandiradza murume wake but ndikushuwa kuti ndomusvikira sei murume wake ko iwe kwachiti anogara nemurume ko murume wako watakambobuda kaenda kuna marwei vainogara vari 3 handizivi kuti vaigara sei kosi iye anonzi vakatenga imba manje nemunigeria waanayo ndo zvokutaurawo vamwewo saka vaimbogara nemurume wako vaichigara pai ayushuwa kuti ane murume kana kuti dzangove nyaya dzevanhu because inini nditori sure kosi ndakatomuratidzwa kuti ushu but ndikushaya masvikiro ekusvika paari because unourayisa murume wako here babai vana vako unomuurayisa ndozvandakutongochida sisimeli kosi ndamita wonotomuchimurayisa kuti achifake ngachifa zvino kana akafa zverendi yacho inobhadhagwa sei unongosara nevhidhiyo rendi isina kubhadhagwa zvozodii imbomira kusamuurayisa nokuti rendi unozotambura 4.2 yakawanda ukamuurayisa iye zvino vhidhiyo riri kumboshanda kapari kubhadhagwa zvozodii vhidhiyo hatitembe munhu anochinja sisimeni murume wacho mukadzi uyu murudzii muzimba zvawakutoti wange ndiwe marwei naiwe koni muzimba saka izvo zvimira ndibvunza paari kuya kumba uko ari kutorara newe ndiwe ushuwa kutoita kunge ndiwe marwei ari kurara newe pano yakumba murume uyu hatitosangana makaguma rini I think pane mwedzi kubva pazo chii chakaitika kuti musazosangana imanchimbosangana mwedzi ndi manje apa
chichakaitika ngachiti ndikasangana naye ndobleed. Alright. Saka akatogadzira munhu wake. Ndakatozo. Ndosaka ndakabva ndangotya ndikati andingiseni nazvo. Saka you see why what I was saying kuti anogona kutomaruya anogona kutotamba rafu murume asingasivi. Anoona tapa akadogadzirwa. Kuti iwo chitikasangana naye udai. Ewa gadzirwa akatogadzirwa sisimendo saka ndichiti anti ari kuda mari. Saka murume akagara. Mune namba dzemukadzi timbomubvunza kuti azviitirei naiwe chichanyanya kumunetsa. Namba dzake ndinadzo sisimendo. Antipe timbonzwa. Why anyakuvaraya yako imbe yani ane wake murume? Zvambo yenye kufamba sei? Timbomunzwa wedu kuti problem yake iri papi. Chandotyira munhu sisimendo anozvita munhu wemamafia mandiveki. Vanhu kuti vanouya group. Kuyepi? Kutouya kutozouya kuzonyedzana nini pandogara anopazi anotomboya kuchiganza zvake. Anotomboya kumoko kuzoganza? Anotomboganza. Kana akarohwa zvake naudoro anoganza. Kuku iye murume wenyu atigona kutaura naye. Tiwo sei ashungurudza mureke kudai. Munogona kutaura naye murume wangu. Ehe. Tichinde dukana muchitla mati vanobaya nemapanga madhevere. Tochiinda kumurume. Murume ndongomudza kuti ndaiba bamnini mambo chichamboinyoitika. Ndimbonzwa mareasons. Tinzwe kuti chichiri kuitika. Alright. Ndipei nikikiri ndichindisenderana namba yake zvozvi. Wobva waninyorera nezita rako mainingi nezita rake. Ndichitomufonera ndichibamnini makadini ndauya satete. Andika chii chiri kumboiya kuitika kumba kwenyu? Chii zviri kuitika? Titangire ipapo. Venika ndamufonera indo chizogona kuedha pakoli ipapo. Tisangane papakoli tisenda namba dzake. Alright. Senda namba nditaurira. Alright, senda. Alright, sharp. Alright. Eyo, regai nditichiwe bamnini guys. Sorry akokola unenyaya mira ramba uripo ipapapo. Dzango ndinobva dzangoya dzakandikedzana dzemujolo guys. Zvakaoma. Kandose what mai ngiwa nemurume okura. Ndinza kurumidze kangamba. Kuti kana ndakuda kumuedha kana ndaona namba dzemurume tochifonera murume. Because guys ashimeke sense ka. Gamba the school fees 56k ye mwana wechikoro. Ungano ashisi kumeka sense guys unobhadharira. Ndivapiwo futa. Ndeveikwa. Charlotte ndiani futi. Zvinhu zvacho. Ameno guys. Like tigaitimirire namba. Tichawa nemurume zvai munomanyirei. Handi tinowa nemurume here guys. Chokwadi chinozongobudazve. Rigaitione kuti tadi. Handisiyo kaitimboita zveyo idzimbosera nezvenyaya dzevamwe wakunza nyaya dzavonyuwani izvozvo. Ichai first again ndinoda kuti ndizombwana 3 hours 4 hours zvokuti ndimboisa matama pasi ndinoda kubasa. Ichai guys itigaite first kaga nditomudza kuti send first. Tiwane kufamba nenyaya yake. Zvakaoma. Varume kagaizika. Varume vakangooma zvavo so. Matione varume vachona denga ivi guys kuti variko. Nokuti munyazo kutaura chako chokuti uyu watopinda mudenga achimacha uyu mukati uriko guys. Uriko. Kaitimirire bamnini. Kwamadi kutaura navo kuseri. Ewa ndinogona kutaura navo kuseri haisi nyaya. Kana musingadi kunzwa imimi ewa ndinogona kutaura navo bamnini kuseri haisi nyaya. Handogona ngowa ndoga kuseri. Nyaya. Ndogona ngowa ndoga kuseri haisi nyaya. Ndogona ngowa taura navo kuseri ndowa. Ndozokudzai kuti vati chii. Ndinovafonera pasiri palife ndinongovhara speaker ndonzwa kuti vamira kuti chii toidiscussa.
tonzwa kuti vari kuti chii. Aiwa ndichanga pamwe panenge pane mamwe sensitive information guys. Saka ndinongovhara speaker so ndonzwa kuti bamweni vari kuti chii. Anditika ndonzwa kuti bamweni vari kuti kudii. Aiwa tinoda kurespecta vanhu guys. Anditika tinoda kurespecta vanhu. Hatisi kuitira zvecloud. Tinoda kuvabatsira. Anzani babani. Tinoda kuvabatsira saka hatisi kuita zvecloud guys. Tizoita kunge tikuda kunyadzisa murume kana kuti chii. Hatisi kuda izvozvo. Kana tichida kuita genuine yope kuvabatsira. Anditika aiwa guys ati guys come on guys, we are being genuine here. We are being genuine, we want to help them guys. Anditika tichida kuita tichida kuvabatsira cheko ati utange nekuiunza inozouya kana yapisa vachiziva. Anditika alright, igaenda vabata first. Kana vakangodaira nditombo kuvhara yapa. Vanenge vari pabasa vasi kudaira. Havasi kudaira. So ndofunga vari kubasa. Okay, havasi kudaira. Maybe very peace. Right, tozovabata paleto. Right. Hatinde panyaya chacha yatunganza pano nasi. Guys, panyaya yatunganza pano anditika pane zvakare mukadzi. Thank you Tali. Pane mukadzi asiri kufara wemumba. Anditika pane mukadzi asiri kufara wemumba ari kuti zvakarezve kune musikana ari kuputsa imba yake. Anditika saka pakaipa regai tinzwa ari kuti ndifonerereiwo mukadzi uyu. Tinzwe kuti nemhaka yei ada kuti teki nemba yangu. Anditika achisiya kunotsvaga wake. Nyaya yanza kutoti ndine mwana nemurume wako ndikudi. Saka madam hazvisi kuvabata zvakanaka. Madam vakauya nenyaya vakati nyaya ngaipinde mudariro palife. Nyaya ngaipinde mudariro palife. Mukadzi uyu ngaafonekwe ipapo palife. Zvose nemurume wangu tose tingati uyei palife ipapo. Ndimadhamu ari kumba. Ukaona madhamu adaisi vanenge varwadziwa guys. Ukaona mukadzi akuti girlfriend ngaifonerwa anenge arwadziwa nezvinenge zvichiitika mumba imomo. Hanimaona kana tine kugadza unenge uchiita girlfriend. Right. Maswera sei mainini? Taswera. Right. Taapa live manje. Antika tisati tatsvaga yedu imba iushu. Chimbotsanangurirai family yedu yeDiaries zvizere kuti chii chaita kuti muye pano muzoti mimi ndikuda kuti mukadzi uyu afoneregwe andishungurudza babangu. Nyaya yacho yakamira sei? Taurai nyaya yenyu tinzwe. Alright sis Mary. Nyaya yakatanga pakacreatwa group rekubatsirwa vanhu. Saka zvakaitika group iri and like pane vakakumbira kuFacebook vaingotaurawo nyaya dzavo kuti ndine problem yakati. Saka ine kuziva manje kuti murume wangu anobatsira vanhu. Ndobva ndakanda nhamba ndikati mbozama ichi madzibaba kubatsira vanhu pachi pamweya. Murume wako ndimadzibaba. Alright. Saka iye ndokuzouyawo mugrupu kwaakaita iye uyu mukadzi uyu handiti. Ndokubva gurupu riya saka rakangozozara vanhu ndobva razongozarawo vamwe vanhu vasina hunhu. Saka mama angotaurika zvimwe zvenyaya zvisingangoiti. So ndobva vamwe vati ngapachikreatwa rimwe gurupu kuseri rinotaurwa nyaya dzisiri kwete kutaura nyaya dzisingaiti mugurupu iri rechechi. Ndokubva pazokreatwa rimwewo gurupu raingozotaurwawo nyaya. Saka uyu mukadzi uyu ndiye aitaurisa mugurupu imomo zvokungotaurisa zviyazviya.
ndokubva angowiranawochi nevamwe bamunini vangu so vangori nekahunhu ikako kakangosuna masuna handimunzwisisi ndokubva saka nababa vekwangu ava handizivi kuti vakazokonekta papi because inini nabamunini ava hatinzwanani panyaya yekuti ini ndiri tapiya inotsura chihure munhu weva kuti aitira mukadzi wake chihure pamberi indotsura kana ndoteerera magirlfriend aya ndichifonera abamunini handiti ndichitsura saka ndopachakazopesana nabamunini ava saka handisingazozivi kuti chii chakazoitika kuti wangu murume azenge akufambidzana chi naava vamaga ava ndokufambidzana inini ndobva ndazozvibata kuzvibata kwandakaita ndakatoudzwa namainini mukadzi wabamunini ava akazvibatawo kufoni kwabamunini uyu achitaura nabamunini kuti mukoma wenyu haasi kuda kunditengera mapoto haasi kuda kunditengera magumbeze chichi ndo mainini ava kuzondiudza kwavakaita because inini futi mumba mangu kuti tiite bonde chayo ameno zvazvakuitika rari uyu like ndingachanze wedrep chiku ashandisa kuti blambi yange sasashandi saka zvakandiitira fani kuti how come because hazvisati zvakamboitika chi makore esari koivo ndi madzibaba vanosungwa nomunhu asiri madzibaba seiko vanosungwa nomunhu wakatopinda mgurupu aida kubatsirwa vosungwa blambi yavo nemunhu ndi madzibaba ka ndo zvakatoitika because iye munhu itype yemushonga iyayo ndokuda kana maona zvandakusendera yako kuwhatsapp saka indaingoonetsekana kuti kochii ndisiri kuziva kuti ndo zviri kuitika kusvika mainini havazondiudza ndopandakazobatanidza vandazobvunza baba wekwangu ndobva vangoti sora ako ndo zvazvichiitika ndikati oraiti saka apa chichi ndikati chimufonerawo muudze kuti zvapera kana yange iri chi nyaya yemusikana ndobva vafona ndobva vamuudza kuti mukadzi wangu abata chihure chatati chiita nyaya ngaipere ngazvipere iwo ngoripo munhu vachifonirwa iwo wakanga uchitovepo pasaidi ndandiripo watifona iwo right ndobva uyo angoti angodaira paangoti okay ndobva nyaya yapera yakadaro ndobva tati gare ndobva vanhu vazokontinya futi ndichingozvibata ndichidaro kusvika munhu uyu manje uyu munhu uyu anogara kuhamaskirau kupretoria isusu tiri kujoburg saka mainini vaiva vakazodzokera kumusha pane pavaishanda pamakota vazodzokera kumusha ndobva murume wavo uyu anova bamunini ndobva vaunza munhu uyuyu kunokwatira nditi ndobva vamisa pabasa paishanda mukadzi wavo inini ndokuzonzwawo nevamwe asi bamunini vari kudlawo imomuri mandakaroorwa bamunini vari kudlawo asi mukadzi weyoyo kunoku ari kushanda pamakota paishanda chi mainini ndokubvunza murume akati apa murume ndakaona akandinyepera ipapa akati ari muno handisi kuziziva chichichi ndokubva ndazotorana nemurume yasaturday ndobva taenda paaishanda pa ndokubva tasvika tabvunzana nyaya ndobva ati aina ndida nemurume wenyu zvikazoti paaramba nyaya iyi ndobva ndangoti ndiri kumbopoya mbiro semunhu wemukadzi because mangwana uchachema hakuna kwazvinosvika zvaurikuita izvozvo iwone ayushuwa kuti adana nemurume wakati adana bamunini kuti ari kudla vose pamwe pakutorwa 3 samkapa because bamunini vanosvika pakunotsvagira girlfriend yabhuti kubasa kumubvisa kwaanogara kuunza kujoburg kutomutsvakira imba kuti agare pakai apa inini chandakaona ndechekuti bamunini ndofunga vaida kubhohwa inini nenyaya yanguka yekuvatsura chihure chavo chavanoita handi muri kunzwisisa ndobva tazongomukonfranda paya vangoti handidane kurume chichi ndobvatsura murume ndikationa chiba zvamuri izvi muri munhu wechechi wemweya futi izvi zvamuri kuita izvi nezvinhu zvechechi hazvifambi gari ngirezi haizvizvi zvamuri kuita siyana nezvinhu izvi okay ndobva tati gare after 3 months ndobva ndazoona foto kana vanga vakarara vese vanhu because ruoko rwake rwaitoratidza kudaisone foni saka kutora foto kwaakaita ndofunga murume ndiye akazodhilita saka kudhilita kwaakaita haana kuenda kufiles kuya kunodhilita kwekudhilita kuya makuziva saka ndobva inini
ndazongosanganidzana nepicture yara ndaida kutodhilita because ndaida kuloda music nefoni iyoyo ndokubva saka yaiti space saka ndakabva ndaenda ikoko ndichida kunodhilita zvinhu ini dhuma nefotoria vanhu vakatorara vese vari mubhesi vakatoshama rakatonyorwa date rekuratidza kuti 1 month pamberi vakatoshama kola kwakutora fotoria kwakuri uyu kwakuti screenshota kwakusendera murume ndikati kondeipi hanzaiwa zvinhu zvekudhara izvi paipo wakabata nyaya ndikati zvedheti iri kutaura mosi kuti zvinhu zvakaitika apo mai manje chino ndiye sori futi ndikati zvino tinosvika rini nemasori sori mukadzi wangu zvakazoti ndanyarara uya futi ndamubvunza ndinane murume wako ini zvikazoti ndanyarara nyaya yaenderera mberi kusvika pakuzonzi pane paita mimba and ndimo kudzosai kumashure ndichana inini tane 10 years nemurume uyu handiti tine 10 years kudaro murume akandirera ndine mwana wangu iye anga ine vana vake 2 aine vana vake 2 kudaro vana ava vakazoshaya pamusaka pekuti uyu murume uyu aipinda chechi amene ndokwanisa kuitaura sei taure ndimuri kutaura taurei saka uyu murume uyu aipinda chechi yekwamarangi saka idzi chechi dzekwamarangi dzine kamutemo kaike kuti haufaniri kubuda muchechi ndo zvinoita vabereki vacho iva haufaniri kubuda muchechi saka iye zvangu pakuzonzorora kwaakaita anga akabuda muchechi umu ndakamuwana asisiri muchechi umu saka aingonetsana nababa vacho kuti dzoka muchechi iye asingadi kuzosvika vana ava vafa vese vari 2 handiti vana vanga vakura sei vanavo kamusikana ndokakatanga kushayika kakaine 3 years okay and then ndokubva kamukomana ndakatogara nako mai vacho vavazokatora vavakadzosera kumusha kakazoshayika ine 8 years okay ndokubva saka kushayika kwakaita vana avo baba vacho vaingogara vachinetsa handiti dzoka kuchechi ndobva vazoburitsa muromo wekuti ndakatokusunga handi muri kunzwisisa okay ndakakusunga uchadzoka chete muchechi handi muri kunzwisisa okay ndokubva tangogara tiri kurarama saka izvezvi 10 years dzatave idzi mbereko haina kumbobvira yabata yaita saka uyu pakazobuda nyaya dzekuti pane mimba ndikatoseka zvavo ndikati mimba yaaniko ndobva murume angoti hameno aringoti ndeyangu ndikati atsano izvi zvikazvi muchachema mangwana musoro muchiitiswa nebhozi karekta yemunhu wacho ka uchingoiona wega unyazoona kuti ndokubva tagara anodhakwa anodhakwa karekta yacho ndikaidescribe seiko chihure chaicho yekunyazoona kuti munhu asingazezi kuchinjanisa varume type imwe dzotiudza kola type yechihure inoita sei how do they behave tizvigadziriso vasikana pamwe titoriwo type dzechihure idzodzidzi vanhu wakaona sei kuti type chii chaukaona type yekuti ndikurangara pandakamutsi ndoda kuuya kuda kukurova handiti ndichibva ndasvika pabasa pake ipapo ndakatosvika atone boys dzanga atsvaka ne2 dzanga asvika muarea mataigara idzi kautiziva kuti boys anga adziziva sei amukunzwisisa sa wakazondorohwa uriwe wakasedza murova wakadini zvakazofamba sei waendako aiwa haana kundirova ipapo takazongotaura nemuromo bhozi murungu wacho anga aripo murungu wacho aziva saka murungu wacho ndiye akazongomutsura akati iwe siyana nemurume wauyu uyu murume wauyu ndomuziva okay ndo zvakazongoitika okay alright lazano lopfeka zvakashama meno ndikadescribe chinzi meno mukazotaura naye munozonzwomeka ndokubva aita sei mimba yake yaitika paya ndokubva ndazomubvunza futi izvozvo vachingoramba ndobva ndazoti iko kuramba kwauri kuita kwakuzondibhowa manje ndakuchiuya kundizokurova manje zvechokwadi ndokubva ndaendako zveshuwa murume ndobva handiteeri ndobva ndatoenda bva ndamusvikira ari paanga ari so ndobva ndatombata bva ndarovana naye zveshuwa ndokubva ndokanga akandidzosera mbama 1 ndokubva murume wangu amurova akati iwe unodzosera mukadzi wangu wakamira saniwe ndozvakaitika
ndobva mafara pola ndakafara musi iwoyo kuti girlfriend yarohwa nemurume ndokubva atizvoni nyaya dzayapera paya ndobva atizvoni izvo iwewe shamwari yako yaitondipimba achiudza murume wanguyo shamwari yako ipapo patabva kurovana pachima zvikanzi shamwari yako aitondipimba akachitoti anondida akachitoti ndisiyane newe iwe bhozi iwewe hauna kana maplanzi neni chichi ndikati iwe chingoti uri kudandana neshamwari yake bhozi unogara uriko unogara uchingoonekwa uriko usatiite mafuza isusu ndozvatakaita tapedza paya ndobva tabva ipapo vatadzokera kumba ndokubva wikirona ndakamuruva iro ndobva atama paaigara paya kwakuya mustriti mangu chaimo murunzwa dzimba 4 kubva pandogara inini kuzoradza unharo kuti andine nharo kana makutogarisana muraini nechetenaiguru namairiri but anojerera guys akasvika paya paya akabva ati ndine murume wangu anogara pakona ndiye achabhadhara rendi achiudza landlord ndokubva landlord uya auya achiudza landlord wangu kuti ndozvataurwa nemunhu uyu ine ndobva ndazosangana naye ndichibva kwandaibva ndokubva ndamubvunza zvanda achinotonyepa chimuya chiya izvi zvakazodai kungoti vanenge vachitonyeya iwewe chii ndikata idzo dzosiyana nadzo usanyepera vana mbuyo vevanhu zvikanzi unongovhaira nechimurume chako chisingazvarisi iwe urukunzwa achituka iwe mimba inene ma5-6 months iko unongovhaira nechimurume chisingazvarisi ndikati saka kana asingazvarisi wai uchifamba uchiti mimba yauinayo ndeyake zvikanzi kutamba hangu kungoti ndakamboita imwe mimba ndiri kuhamasikira uko ndobva mwana wacho ashaya handi muri kunzwa ndikati unonyepa wewe kushaya kwekuita sei indiri kubvunza kuti mimba yauinayo iwo akundipindura zvehamasikira ndati mimba yauinayo ndeyani sezvo uri kufamba muraini mese uchiti ndeyake vaangoti dzapanyarara ine kwakutofanira murume ipapo ipapo akamira ndikati uyu munhu wako uyu ataura mashoko ekuti abcd ndobva murume ati siyana naro ibenziro chichichi zvazvapera tagara ndobva azobara mwana wake uya andinogara akadzingwa paaigara bhozi rendi akaita 4 months asingabhadhari rendi ndobva murungu uyu mastendi amudzinga ndobva aenda kupolisi kunomang'ara ndadzingwa vaauya nepolisi ndobva landlord uya ati handiti mimi mune space kumba kwenyu mutorei munomugarisa kumba kwenyu ko ini pano ndati hati handi muri kunzwa ndobva akushaya kwekugara akungotenderera mazimbabweni arimomo achidira chidii ndobva aitirwa konde mari ndobva anzi ngakwire bhazi adzokere kumusha uyu munhu uyu ane izvozvo ane 25 years ane kamwe kamwana izvozvi kari kuma 9-10 years kakewo kaainako plus aka kaari kuti ndeke murume wangwana ndobva aitirwa konde ndobva apiwa mari uyo kunotsvaka rumu haana kukwira kuti aende kumusha kwaaudzwa anotsvaka rumu kana imwe hama yemurume so vaagara ipapo kusvika apona mwana wake ndobva titazongonzwa nelandlord wepaakaenda futi ipapo ndinozivana naye painogara pamunini vaya vakazotama zvavo ndobva landlord uya auya ndobva ati mwana azvarwa kumba uko ndikati aita sei zvikanza mukaradhi wekwane ndiyeloboni zvikanzi ndatomubvunza kuti murume wandinozivawo uri kuti ndiye muridzi wemwana rizvo shoka ndiwachinjirwa mwana uchipatara hanzi vaati akatsvuka here mwana uyu because iye ndofunga maona mapicture ndakusendera ya iye mutema murume mutema ndobva ndapindura landlord ndikati haisi nyaya yekuti mwana achangozvarwa here zvikanzi mwana mutema tomuziva uyu ndiyeloboni ndobva tangoseka zvapera gare ndobva ndazomutanga hangu pafoni ndichida kudei ndobva ndakomuti makorokoto zvenelobhoni ramakatizvarira zvikanzi vanditsoka paya atitakawewe chichichi ndakamboti mwana ndo murume wako here inda muchingozvinetsa munozvinetserei handiti ndokubva yapera iyoyo nyaya ndobva tagara ndobva azobva apa bhozi ipapo landlord wepapo futi anga amudza kuti mwedzi uchipera ubve pano bhozi hauna mari yerenti bhozi yanga angobhadhara yekonde ndiyoyo ndokubva azodzokera hamasikira ndokubva aine mwana wake adzokera hamasikira uye akanogara vaachitanga futi kunetsa murume wangu uyu akumufonera ndiri kutambura nemwana chino
Nanga zvakati mwana asi wangu. Mwana ndi wako. Ndokubva saka akazodzoka futi. Kubva akusvikira beno kushamwari yakasvikira kumwe kunonzi kuholomisa so. Asvika kudhuze nekwatiri isusu. Asvika kuya ndobva afonera futi murume. Ndakunonzi kuholomisa kuno uku. Saka zvina zvinotonimirira mushe ndachikumbira ndibatsirewo chichichi. Pane mukuku wandawana unoita 500 ndombira ndibhadharo rent. Ndizotsvaka basa chi. Murume wako akuita zvese haana kuchindudza inini manje akangoita behind my back. Saka ndokubva ndokunga zvakaitika kwe2 months achibhadhara rent murume wekumukuku akawanikwa neuyu. Ndobva December musi wa31 uyu kwakufona manje anga anyeperwa nemurume kuti handisi kumba here kana kuti chii chakaitika. Kwakufona ndiripo. Ndokubva mwana amhanya kwakunotora foni yange mukicheni isiri kudining. Mwana kwakunotora foni kwakuuya nefoni. Inini kwakuona anoshandisa chisita chake chandakuradza icho. Ndo chandakaona pauyu pake. Vandatokuza kuti ndiye. Ndokubva ndakuchimupindura semurume manje ndichida kunzwa kuti haufa. Ndobva akutanga manje kuti kutaura. Apa anga akatoisa murume wangu uya paprofile pake. Ndokubva ndazopa murume ndikati taura nemunhu wako. Ndobva vachitanga kutukana nemurume manje. Murume achiti chaungoda kwandiri chii chaizvo chaizvo. Zvikanza handiti tiri kudanana here. Akafonere palauti. Handiti tiri kudanana here, hatisi kudanana here newe baba Kiki. Apa ari kuziva kuti muripo pasaidi? Haasi kuzviziva kuti ndiripo. Alright. Ndokubva murume ati uri kuti baba Kiki kunana, handisi baba Kiki undikwanire. Zvakaita mwana endo zvandakaita here ndizvozvo. Zvikati naye baba Kiki chiko. Inga taimbowirirana wani zvakanaka naye zvikanzi uchiwirirana nani. Handiri mukunzwa. Zvikanzi ndobva angoti zvikane nemurume usandifonere. Usandifonere fonere. Usiyane neni. Zvikanzi ndobva akatanga manje kutuka murume. Hafutseke. Eko wewe. Ningirikile kufa. Like andikwazi. I'm sure mabata zvandakaita. Kuva ini yekuzasiri. Unozvara here. Anotanga manje kutaura zvake. Pamhingi pamai rako achituka. Ndokubva murume achitanga kumutuka bheki pa. Ndokubva murume achimubhuloka. Ndobva ndatora nhamba ndauya kufoni kwako. Ndobva ndachimutanga. Ndikati naiwe wauchita kunge chikwambo. Unoda kungovhiringa pari kufarwa. Hauone here kuita zvinhu zvako zveupenyu hwako. Wakataura iwe wega nemurume wako kuti ndogara ndichimurume isingazvarisi. Saka nhasi akuzvara. Iroro wiki neo. Futsake wewe pedzerana nemurume nechimurume chakoko. Zvino ari kutukirira pani. Ndobva tazongomubhuloka katanyarara. Saka anochinja nhamba manje munhu wacho. Ndobva aziuya kuti nedzimwe nhamba. Zvikanzi mwana ndewake zvako ndiri kutaura chokwadi mwana ndewake. Ndikati uyo mwana asi wemurume wangu zvako. Usade kuti nyepera uri kungotsvaga pekuraramira. Because wakaudzwa nana bamunini vakakuudza ivava kuti mumba macho munogara muchidyiwa maKFC mazodai. And sometimes hauzivi kuti KFC yacho ndindiye ndatoishandira futi. Yauri kuda kupindira mumwe. Kwemi munogara muchibhodhowe nemaKFC kone. Kwemi munogara muchidlawo maKFC zvinoonekwa nana bamunini everyday kudaro. Hamuzivi kuti munozisimudzira mhepo. Munoona sisimelika. KFC nemachipira yakaita sometimes tikatoka 1 pamwedzi ndozvataingoita wewe. Alright. Ingabva yanzi inoshamisira. Vana bamunini hezvo vakatonotaura kuti mudla KFC everyday. Saka ari mukunzwa ndobva ndakumubudza izvozvo. Zvikanzi haiwawo chichichi hatipindura paya. Ndobva yapera. Ndobva tangoti usati taudzi. Iwe chiita nezvemwana wako. Ini ndini ndakachimuti chiita nezvemwana wako because ndakambokutsura ukaramba kutsurwa. Ndikakuti hande kwa-DNA ukatiza iwewe. Nhasi unowadzoka futi. Ndoka akachiti hande kwa-DNA kwacho kana muchida ndikata ini manje handiitiswi newe. Iwewe kana uchida kuenda ma-DNA inini manje handichina mari chakudamba mangu ichitiri kuenda ku-DNA rako iwewe. Iwewe chitsvaka mari wochiuya nemwana wako toenda kuma-DNA because haunzwisisi. Ndozvandakachimuita. Vati okay bro.
bova zvapera uyo abva holomisa kuya kui aswedera futi mudhuze kungoda murume chete aswedera futi mudhuze muya ndobva achitanga nyaya dzake manje dzekupinda mun'anga achiita sei apinda mun'anga sai kune n'anga yaakaendera n'anga yaya hanzi kwakusvika kuya kwakutaura zvaaida kuti ndoda murume anditeerere ndoda kuti arambe mukadzi wainaye hanzi n'anga yaya kwakumuitira handiti ndobva yamuti mari bhati handina mari hanzi n'anga yaya kwakumuti chimira ndikugere musoro ndichachengeta bvudzi rako iwewe kana wauya nemari yangu ndokudzosera bvudzi rako iye kwakubvuma amenoti ina handinyatsokumutyisi munhu kwakubvuma kwakugerwa musoro uya mari dhololo anoiwa nepi kushanda chaiko haadi munhu anoda kungofamba achingoita izvozvo varume saka ati garei akutanga kurasika njigere manje akutanga kurasika njigere achifamba achingotaura zvinhu zvisingangoiti murume wachada kundichekeresa ko kumatraki kwaakuda kuinda kwaakuita ikokoko akuda kutondoti ndichekeresa kusvika vanhu vazoona kuti ndiwo munhu ari kurasika njigere ndokubva saka pane paaienda amene kamaona vhidhiyo randakusendera iyi ndo paainobatsirwa ipo pangotsvuku iripo saka aisvika ipapo achitaura nyaya dzake kuti mukadzi wacho akatomuroora aine mukadzi aine mwana akadyisa murume akatuka amwene azvionere naamwene achingotaura nyaya dzekunyepa dzaaitaura ndokubva saka vanhu vayavaya ndo vakazobudisa chokwadi chese manje because iye andisa paangati akazonyepa kumurume akachinja nhamo bhozi akablokwa vaachinja nhamo kwakuisira murume meseji kuti ndaenda pakati ndanzi kutenga kwandiri kuita ndiwo uri kundiroya handiri mukunzwisisa ndokubva murume wangu manje atsamwa ndokubva aenda paya pane vanhu vaya kwakunotwanya mbiya dzevanhu vaya nezvii atsamwa manje kuti munoti ndinoroya munhu chirudzii ndokubva vaya vachimuudza chokwadi vakati ivi madzibaba muri kunyeperwa nemunhu uyu ndiye akatoya pana achitiudza kuti imimi ndimi makamubira pendi nemejiki ndimi uri kumuroya kwete kuti isusu tisakamuprofita hazvina kufamba zvakadaro ndokuzobuda kwakaita nyaya dzese nekunogerwa kwaakatachi musoro wake muri kunzwa saka ndopakazobuda achirohwa manje apo pandakusenderai manje ndo zvakazotsamwisa murume kuti kwaiva indau ende ndini ndakakubudira pachena kudhara kuti handikudi zvatakaita zvakapera zvinhu zvechihure ationa uramba uchingonditeerera mashure apo uchinditeerera kumashure kwacho unofamba uchindinyepera ukafanira nemukadzi wangu unotanga kundinyepera zvandee ndisina kuita handiri muri kunzvisa saka kupenga kwaakaita ikokoko amerika akazoenda pamovha anokupira kubatsiro ndokubva vafonera vamwe vaanoti sisi vake amenoti hanzi vanobva kumusha kumwe chete here kuhamasikirau ikoko saka ndo vakazosenda mari yekuti adzokere kuhamasikirau kuye saka ndokuzodzokera ndokwaari izvezvizvi saka apa abva kurohwa kudaro vhidhiyo ramaona uyu musi wesaturday takaona atanga futi kufona saturday kusaniseni ndopandakaona ndikati uyu munhu uyu ndiri kunyatsokutadza kunzwisisa kuti problem yake iri papi chaipo ndosaka ndandati mumubata mumubvudze kuti problem yake chaiyo imbori papi chaizvo saka imimi muri kuramba kuti mwana uyu ndiwo murume wenyu uyu nekuti murume wenyu uyu mutema mwana akatsvuka plus nenyaya yekuti kwese kwatinofamba tinongoudzwa same problem kuti murume ndiye ane problem akasungwa nenyaya yeso izvo zviripo zviri pachena bhene kuti tiri kuzviziva ndo nyaya iripo kumusha kwake okay alright namba yavimba yamandipai asari ari inoti yaita 1 tick haisi kupinda ari kuhamasikira izvozvi kana yaita 1 tick kuri kuti pamwe haasi pawhatsapp pamwe haana data because ine 1 tick ndatiza ndaisa message apa nchiti chiti mhoro vimbai uri sei chiti vamwe adaireka saka ine 1 tick manje ndatomuisira manje ine 1 tick alright kura kuti pamwe data ndora asinayo
right. Uyai guys, nyananga uya anoshatsa muri. Uyai guys, angada ku uyai amfonere vimbai uyu amuzoti vimbai uya uri kutsvago. Uyai tione guys, timupe data tione auye panhingirikiri. Angada number uyai team SA uyai tione. Mufonere vimbai uyai ndikupe number mufonere vimbai muzoti vimbai uri kudiwa tiwo tanoshandisa network ipi timusire zvidata kana che 20 rands chaiyo tinzwe kuti ari auye paonline apa tinzwe kuti awane data rachituye paonline tinzwe kuti koseiko aramba ngotsikirira murume wamuningina wedu achingouya achingodzoka kumuningira pamwe akanakirwa kane murume wako naiwe pamwe akanakirwa naye pamwe murume wako anofaisa madhiri ungazviramba zviriko aiwa kana murume achifaisa madhiri ka why kuzodisrespecta inini because munhu akandituka munhu akatanga kundituka asingandizivi andiri mukunzwa asingandizivi akandituka kwakuchindiremekedzwawo zvako pakaipa right saka nhamba iyo tanga kana wamufonera tanga wabvunza kuti anoshandisa network ipi wozomisira airtime wandapa nhamba uyu wozomisira airtime tanga watobvunza kuti anoshandisa network ipi usazotenga wrong network tinzwe kuti ari kumboshandisa sei kuchishenya kunakidza pana baba vachi asi pamwe mwana anogona kuva ari womurume wenyu dei mama akaenda kuma-DNA mainge ndimchisa chokwadi anogona nokuti mukazoda kunyatsotarisa chaiko chauka munhu akabviswa asina nhumbu kumati kupi kwaigara kulimpopo kuhamaskirau akabva kuhamaskirau akauya mujobek anotsvagirwa basa rababa munini pabasa pachena mukadzi wababa munini akatanga kushanda ipapo andika ndo pakazonyukira mimba iyi saka haana waanoziva haana kana ana changopinda mujobeki ongozotukutuka ane mimba oti mimba ndeye murume wenyu ende akatsvagirwa basa fact yekuti igirlfriend yemurume wenyu saka akatsvagirwa basa ipapapa kozongozvagwa wako mwana mutsvuku toti anogona kuve mwana wemurume wenyu tara chokwadi kona don't rule that one out izvozvozvo futi ndinozvigamuchira kuti inini handisi kuti totally hasi mwana wechi wemurume uyo munhu uyu ndosaka ndamboti ane kahunu kechihurehuro nyaya ndokutaura ndeyekuti akazivana nevarume hobo nenguva diki muri kuzvinzwa saka muri kuti panguva diki akabva atovata neumwe munhu akatopiwa mimba zvogona kudaro futi inini munhu wandiri kutofungira kuti anenge akamupa mimba ndibamunini muri kunzwa because bamunini ndezvaka ndambokubvunza iwani ndikati akasara nabamunini here ndambokubvunza iwani because iwo bamunini vapange vakati vari mosi pemuravo ririmowo munhu kokuna bamunini vakafanana here vakafanana here bamunini nirenge kusendera ifoto rayo vatsvuku ivavo pana kana mutoti musiyaneka okay bamunini handisi kuvachenurawo inini zvangu tara chokwadi nokuti bamunini vainenge vaitodlawo panenge paitorohwa threesome apa guys asi kuti mukadzi unenge usingazvizivi chete threesome inenge yaitoitwa guys asi kwete yekuti vaisangana pamwe chete yekuti uyu akaita mukoma munopindawo dlawo vaidla vese mahafu ofuchi ndingoti dei mwana akatobuda ari wababa munini tione kuti bamunini vanoita sei because sisimelika iye akazo munhu ameno kakupenga ikako kake kaanoiteka anga aita nguva dzekuti aiudza murume kuti uyu munin'ina wako anondisendera mari muri kunzwa murume akamusendera mari akambondishedza murume bamunini anoita zvokuvaka zvikanzi akambondishedza achivaka pabasa pemukadzi wake pakreshi ndokubva handipa mari unobva murume wangu abvunza kuti zvikanzi mukadzi wacho anga aripi zvikanzi anga arimo mukati akangonditi ndihwandi ari muri kunzwa ari kutsanangurira murume wangu yayo saka inini nekunzonzwa mafungafunga anofamba pane pamwe paainoswera so pemumwe murume anoita zvekuweredha so ndo paainotaurira nyaya dzake ipapo achiti bamusoro vanondipa mari ndobva murume uyo abvunza zvikanzi vanokupa mari pakudi zvikanzi vanongondibatsirawo saka murume uyoya akazoona bamunini vaya vaya ndokubva avati iwewe ndiwo wakamiitisa urera ramukoma wako iwe anzi uya bamunini ndokuti imi zvimwe ndezvekungoona muchisiya
Saka imi muri quite convinced zvokutodaro zvechokwadi kuti mwana anogona kuve wanhikikiri waba munini. Inini ndo zvandiri kutotaura kuti uyu mwana ndewaba munini because masimbiriro acho ari kuita kuti mwana uyu ndewe kusenemeko kwanhingi uyu. Masimbiriro acho ari kuita because kuti aende kwaba munini vavo hazviiti because raini rese mazimba ese ari kuno kwatinogara akaziva kuti uyu munhu aifambidzana neuyu uyu. Saka kuti azochinja manje kuti ndewaba munini hazviiti because zvinhu zvemunhu. Okay. Hazviiti because zvinhu zvemumhuri. Saka ava bamunini vari ngotamba lolo vari kumabheki vanenge vachizivana vari tu. Wangu murume manje ndo chinzi chengeta mwana ndewa. Alright. Mirai tione. Hanzi china kola. Hanzi handina data, right. Muisire. Yes. Ana data saka rigaya ari kusikwa data rigaya uye tiwe kuti chii chambanya kunetsa rigaya uye tiwe. Because ismelika munhu uyu ndakangozvudza ndega kuti aiwa uyu munhu anoda murume wangu zvokuti unopedzera wazvoongoona vanotodanana nemurume nemurume anotodawo musikana endo saka iramba chidzokera anotomuda. Ene musatombofunga kuti notakarohwa nemurume wenyu saka zvichapera muchatozoona futi vari vese kana musingazivi varume. Kurohwa icover up yenyu yokola icover up yenyu because anotoziva kuti musikana yambomurambi. Pachangodzokera kuti sorry baby waida kuti ndidini anoziva kuti vakanga vachindipa pressure vaidai zvatopera. And exactly because iye uyu inonzi uyu mukadzi uyu munhu wekuti bosi ndakamboite nhamo ndikatitaurai naye muchimubvunza ndobva akataura mashoko ekuti inini ndotomuda iyi kunyange akati uya tigare tese ndotoda ane mukunzwa iye vimba iwe kunyange murume akatoti uya tigare tese ndotomuda iyi. Saka nenyaya yekuti anonetsera kuti munhu wacho ndewemushonga please kana iye haangambozvirambi zvomushonga ndewemushonga. Okay. Tinorarama sei nemunhu wemushonga because uyu munhu wechechi wechiprofita. Kana mamugamuchira kuti achiuya aningotosiya zvemushonga motongomuza pana paiti izvozvo. Sisimeni tinourayiwa tikafa fanira ndirizeni zvavo ndinourayiwa haisai haanzwisisi munhu wacho iye. Asi imi mama atombozviconsider here kuti mugona kungoita maini vagona kungoya mugarei. Sisimeni ndakatombotaura naye zvakanaka ndikamubvunza ndikati chiuya titaure pachikadzi inini newe handiti tinzwanani. Ndikati chiuya titaure pachikadzi because barika hachisi chinoshamisira kumusha kwava ndindatsanangura kuti vanhu vekuchi vekwamarangi. Ndobva ndamubvunza ndikati iwe murume pakuwirirana kwamaiita aitaura nyaya yekuti anoda kuita barika here kana kuti chii. Zvanzi aiye haana zvekuti ada barika aingoti anoda mwana ada kuitirwa mwana because nguva yareba asina vana vake vakafa saka mwoyo wake urwadza ane mukunzwisa. Ndobva ndangoti alright iripo ndobva ndati but iwewe inyaya yekuti ini nangu unondityisa nenyaya yekuti iwewe uri munhu asina kudzikama plus mishonga zvokuti ndikutore ndikuite maininika unondityisa ndidi kunyepera ndaiudza iye izvozvo. Ko bamunini vakachiuya vakati ndoda kumuita mukadzi wechitumu moita sei? Bamunini murume wako akati ndafunga kumuita mukadzi wechitumu moita sei? Murume wangu kana ndogona kukupai nhamba izvozvo because paakazongonzwa nyaya ava vepaibatsirwa apa pakabuda nyaya dzese nemaboyfriends anga ari mufoni make because vakamutorera foni handiti. Saka murume akabva tanchadi vakamutorera foni. Saka murume akabva ramba kuti zvekuti barika zviti. Alokola murume akabva titaura zvekuti barika hazvichaiti. Aiwa ipapo akarambisisa akati nezvandaona apa
hazvibudi. Do you know kuti murume anogona kuramba kola nekuti uripo iwe? It seems as if iwewo unotoriwo neupper hand kumurume wako. Izvi zvese izvi murume anogona kuramba because uripo iwe. But kuseri chako barika achitorida nemunhu iyeye ukazoshampisika mangwana kuti aenda ichinda kuroora. Ndozvandati ndinogona kukupai nhamba mo amene kuti munowatsurana here muchingomufeya-feya munzwe zvaanotaura ndisipo, because hakusi kuti akataura inini ndiripo, ane kwakawanda kwaakabvunzwa ndisipo nevanhu vakawanda vanongozodzoka vachiforwarda mameseji kwandiri kuti ndozvaakataura ndozvaakataura. Okay, sa imi makatoroorana here kumusha? Makatoenda kunobvisirwa mari kana musati? Ini ndakabvisirwa zimela tiri kunyepa tezo tane 10 years tiri tese. Ala zvakanaka na wakabvisa mari mombe dzikati alright, kana makabvisigwa mari zvakanaka muri mudzimai wake, because pari kuti munobva nani achidaroka vane 15 years achigara vese asi pasina kana sendi rakaenda. Aiwa akatoroora zvakana mukwasha anotozikamwa chai. Saka mwana wenyu munotogara naye ipapo? Chanyanyomupa pressure mwana chinhu chandaona chanyanyomupa pressure inyaya yembereko yemwana nokunga nekuzofirwawo ikoko. Saka zvinenge zvichimubata-bata. Mirai aisigwa data, mirai ndimudza. Right, gai aisigwa data tuone. Ya pakaipa Sesimaine zvokuti anga asiri type yemushonga here. Makanoti uyako pano. Murume anoenda kuti mwana akabuda ari wemurume taigona kuita imwe purani kuti zviriko zvebarika but type yacho iyoyo. Mwana murume wenyu anoenda kuti ini murume wanga zveconstruction but izvo zvaakuda kuita asati atanga zvake achiri pakudzidzira but license zvese anazvo. Okay. Sa construction ane company yake? Ane company yake? Anozviitira ega. Alright. So kuti mukaita 2 anokwanisa kika kunyatsokuchengetedzai. Munokwanisa kudya muchiguta. Kwete neuyuyu ka. Ndore vangu chero ene mukadzi munokwanisa kudya here muchiguta. Aiwa zvese bo. Kuganitenga chikafu zvese everything mari bo, even pa bonde apa bo vanokwanisa mose muri 2. Zvese bo tete mede but iye kuzoti munhu anonobata kamushonga achisungira mumwe ndoutsinye apa iwe uri kuuya pamunhu. Unatanga kubata mushonga kuti mumwe munhu wasvikira aripo asafe. Handi munoona kuti unhu wacho unenge usingaiti. But madzibaba vangafanira kuti vabatigwe mushonga, madzibaba vanotoshandirawo vamwe vanofana kutoti tozviva zvivharisire zvinezvi. Vatitaura kuti hai pane mushonga ichi. Problem ndeyekuti vaioneswa zvese but kaustabhonika ende vanogara vachiudzwa kuchechi kuti siyanai nemunhu uyu anokupinzira anokuwisira mumadhaka. Saka ivo madzibaba vaenda vari stabhonika nemuna anoudzwa nemweya kuchechi kudaro. Vakazopepuka waizvezvi misisimedi izvi handizivi kuti kuvharika kwacho hwangu wakaita waiti uchitaura unonge uchitaura wega but izvezvi ndopandakazoona kuti munhu achiona manje kuti ya. Okay, but haifika timirire mainini vacho vauye vanenge vari vaisigwa ndingikirire gaitoni kuti kana ndaisa message saka ndinoona nekudhaputika kuti vaisigwa data, vaisa data tioni, vaisigwa 10 rand tioni, kana wanga asina chikwereti. Muchamunzwa handina handikudenda murume ini. Haana chaanobvuma, no problem. Saka ane mwana ne 10 years, iye ane 25 years, akaita mwana ane 15 years. How he born? Handisi sure kuti first born yake iri kuma 9-10 years, 8-9-10 years ikoko. Okay. Abanenge achingotenderana koka mwana kacho zvinotopisa tsitsi sisimeli kuzama kumuudza semukadzi haana kunditere. Okay, right, regai tione. Imaka kubloka here? Takatoblokana akanda unbloka paakafona musi weSaturday apa. Ndakazoona andi unbloka. Andi unbloka. Ini ndobva ndamu unbloka pandamusendera message kuti ndombera usafone paline remurume. Ndobva ndadzoka ndamubloka futi.
andinaumbirira kuti adai madi kumbomu-unblocka zvanhasi tione muzomublocka yenyu after imbomu-unblocka itione muunze pano ndisingazozivi kana itomufonerai itomufonerai adaire kana tomuedha pako lenyu muti uye ndinotaura newe ndina sisi wemurume varuda kudo kuti urogwe uya anouya ndachinja mwoyo wangu uya hako urogwe hanzi foni nechikwereti ndazvitaura kuti foni ndatozvitaura hanzi foni mari nechikwereti I thought so hanzi nechikwereti I thought so I thought so too munhu anoshaiwa dhata kudai kachinja anenge ane chikwereti right kwakuchishanda komunhu unigeri guys kwe20 ndichapa munhu ari kuisa mari yacho ndichapa munhu ari kuisa mari yacho kungohura kuda murume nhai vediwe anongoda kungoisigwa kanisha munhu anenge achida kungovatiwa chete ndozvanenge achingoda iwe muti anodei nemubhadharwa iwo mukuku wake 500 iwo yose atengwa kabheji neupfu nemafuta nesipe kugeza zvatopera haana chinhu chanenge achida anoshandisa anzi selc tinaishe selc anoshandisa selc aiwa imbomirai vatange vauya mirai timirire mainini vatange vauya mirai timirire mainini wimbai vauya anoshandisa selc uya ndikupe nhamba yake uise 20 rand inokwana chera nechikwereti haizokupi more than 20 rand handizivi ndechemari brand ndeshe but handifungi kuti selc ingakupa chikwereti chekuti unosvika kuma uyu kuma 20 rand I doubt andatengerwa ri data musatenge airtime data direct isairi data direct musaise airtime uyai ndikupe nhamba muse data direct because hafanguti achingurudze mumwe ngauiti mudzi tapedza kutaura tochimuudza murume wavo tochifonera murume kuti iwo kana machinda tienda munhu uyu ndiwe dambudziko aiwa akauzonyanga makwanda because papa paunga vasungisana kana nenyaya yekurohwa kwaakaitwawo akabva anomhangara kupolisi auya nepolisi saka koti yakatoitwa ndobva kukoti kwangonzi hakuna nyaya alright selc uise data direct right the guy I see kuti mi ese inokanda kai nonoki the guy amisi airtime echitoni hanzi yangu inoita 150 okay timu ese inomiramira don't worry timu ese iumiramira handifungi kuti chaipe kuti ingawana data rekuti inganzi chikwereti yopiwa chikwereti 150 hazviiti aisigwada ainokwana ataisigwada vanhu 3 inokwana tamuklir akachikwereti chake no problem tichiwaka kuti nyaya yake yakamira sei aklikwa chikwereti chake chedata padiaries apa tamuklirawo handitika chikwereti gachu yataure nyaya yake Thank you, precious. Tembi mira auye tozodana baba munini nokuti ndiwo muparanzvongo muno isu tomira nekuti imi munhu waMwari mwaizononyenga sei imune mukadzi kumba why siyanai nazvo izvi varume kana vedu varume nikisi
aiwa timu ese inomira panzvimbo wiki neyo inomira panzvimbo havanonoki paese pane timu iri kushanda kapa saka 20 rand hainyanye kuvafundisa zvekudaro hanzi seusi haidaro ndakadzokorera kundibloka futi andinoona pandakapedzera kusenda message this Sunday. wamuunbloka ndazviona tatakablokana saka paakazofona aisigwa data saka gatimirire tione kuti kana vari kumisira airtime kana data kana mamudza data mubve mataura kuti manhingirira kuti mamwisira mumudzi taisa data ngadawe foni ngauye kuwhatsapp mudzi taisa airtime yedu ngauye kuwhatsapp taisa data Courage waenda kukoti nasi guys. Courage aenda kukoti nasi. Courage aenda kukoti nasi. Akwa Courage kwakaoma. Asvika kukoti uko Courage ndobva asvikotanga kutaura hanzi ndobva asvikotaurisana nema saka muCID ari kuti ari kuda 20k kuti amuburitse asaenda kukoti. Kuda 20k vanzishana na PP here hameno. Ndabuda tira zvakadza saka uda kutorega utoziva kupera kudhiswa saka uda kutorega pachidhiswa uchitadza kuti uise nyaya mberi fedha pasaite mukana wokudhiswa. Zvino haasi kubatika unongobvisa nyaya pane vari kuita pauisa nyaya kumberi chete kuti vototadza votoona kuti nyaya iyi ine maziso ari pairi havana zvavanoita havaitauri mari iyoyo zvino hameni unoona wasanyati wakuda kutofumira pano zvakaoma mufonere guys pem mufonere mudza takamirira isigwa data ngachiuya isigwa data uyu munhu ngachiuya pano ayo vari kufona ndivanokwanisa kakumudza vari kufona vari kuisa airtime ndokwanisa mudza ndoti ndivari kufona naye padirect course ina handikwanisa kufona direct course Courage akabatwa akabatwa Courage akabatwa arimo mukati Courage handisi kuziva kuti akatestwa here asi ndaziva ndingopiwa information nevanhu vari panze imimi maiguru chimufonera ika direct mufonere mudzi dzauya kuwhatsapp ndataura newe direct donai mufonere direct muti uya imai ndataura nemi pane madevelopments aitika rendonoti uyu mwangu mane uyu airtime
data chete. Manje data adairi because asadaenda kuWhatsApp. Ayo but kuWhatsApp bva aida ndaisigwa data ere. Kutani ngasina kurivhura. Aisigwa data phone ai. Ne WhatsApp. Mufonere ne WhatsApp yotoni. Because aisigwa ka data inobva kufona. Apa ndisibona kuti WhatsApp asipondeka chiri kuti achirada. Akadzokorodza kuti blog kana what ganimbo. Bullet la Maimunya. Bullet reiri by the way. Yana ne bullet Maimunya vagadzirwa bullet kwakanaka. Vakaparei Maimunya. Mufonere tuone. Ndikufona isikupinda anofuta akandibloka yeko. Kutaka kubloka yo. Ndomuna pa akaona message yandakaisa Sunday akabva abloka futi. Okay. Asatawi apalai. Apalai nasatawi. Handikwanisi kufona inini ka because ina ndina ningikiri. Ina ndina uyu mira nditwe kumwe. Andina uyu ka. Mira ndimbo wa drop right. Mira ndiku drop wadona. Ngendi try kumfonera choni. Mira ngambo mira. Anditwe kumfonera choni. Asatawi online guys. Anogona ari papa live papa. Hasikupinda. Aisikupinda iringoti calling. Uya ndikupe number utanisha. Uya ndikupe number. Umuzoti kana sikadijosa airtime yedu tukutokuona izvo so dzosa data iro. Right. Wauya vakwanda kuti tipei number dzake timufonere. Mirai. Zapindigwa. Ha? Maronda ekutsva kuvava nei munosha tokwenya sei guys. Right. Ngava achimbofana kutipa dzamba dzemurume wavo tiwe. Ngava achimbofana kutipa nhamba dzemurume wavo mira tipafonere. Kana mainini achiuya tifana kufonera bamnini. Torida data redu nayo. Torida data redu. Hello? Hello? Coach, tichimirira kachifano chipaika namba yanikikiri. Namba zabamnini, tifano chara nabamnini. Alright. Right. Mira yafonegwe. Yafonegwe auye naye kana singati ngangodzosa data. Naini, tera zvinhu zvokutamba nemunhu. Ngangotipa data redu kana sikuda kuya kutsanangura pana vachaya. Ngaitimomirira bamnini. Tifanonzwa bamnini. Andi kuita direct call. Itai direct call. Izo ndatumira meno kana vasiri kudrive so. Zvakaoma right namba dzemurume.
Ndimazi babani? Alright, almost it's alright, okay. I'm just comfortable. Alright. No, that's fine. Chimu imimi jomoita chimu eja ipa koli yenyu. Murumweni. Zvinoita? Zvinoita? Miraita. Nawe simba rashe taguma wanga chinditukirei. Simba rashe taguma wambeko chinditukirei kune we comment yako kuyonga chindituka ndakuona wanga chinditukirei nawe tina simba rashe. Are you okay, brother? Is everything okay in life? Hakuna munhu anongoenda kunotuka munhu ari right asina chiri kumunetsa or something, and then you just put a wongotuka azviti simba rashe. Are you okay mentally? Uri right? Udze zuka aise age group washinza aise age group limit kuti ma 40s achakudi pano ma 45 ipano tozoziya because utona ma 50 nema 60 nema 70 ari pano iwo tototi tuka kwa muno machembere muchiri kudai pa social media saka ndoti pepano chindepi iwo chimboita serious ne life umboti CIS machembere timbotamba pano ndo pane kwatuku retirement plan pa social media. How is it? Right, mungumani nonyanza vasikudaira. Baba muri kuita? Baba muri kuita? Endwa eda vasiku. Alright, no naiwo ndifonere mudhara. Rega ndifonere ndoga mudhara. Ndazoona vanhu vakaisa ma profile picture. Na baba vakaisa profile picture na mudhara. Okay. Kungoti uyu mutsvuku uyu. Baba ru connect hai vana data. Baba iri kuti connect isho. Ya baba haina data. Iri ngoti connecting. Hai timira titaure. Madzibaba makadiko madzibaba makadi ndikuona kuti ndachitaya kufonera hamuna data muri seiko madzibaba? Ndafonera madzibaba ndaisa audio yatika vari kutira kudaira but iri kungoti connecting. Muri right here. Hello, muri right here. Hello, muri right here. Mugunindwa. No. Yes, muri right here. Mugunindwa here. Dati maisirwa data kama kukwanisa kupinda pa WhatsApp here kozi makamirirwa. Pane nyaya iri kuda kutaurwa na tete vana maiguru vamuri kunyaya yacho it's a lot but mukaisa data munokwanisa kuunderstanda zvakamira sei. Maisa here data muende pa WhatsApp mukwanisa kutaura navo. Tababa mwana wenyu. Yeah. Kola good. Number 1 kola. Mira ikola mira chinzga. Regani papeza kuzana audio. Maisa here data. Data marone here ramaisirwa. Chikwanise kwenda pa WhatsApp so that chikwanise kutaura because vana mari yekukufonera direct calls atikuita saka chingwaisa data mu WhatsApp and then mufonera ati munoshandisa selfie. Kola ichakati changam kola changam. It's not something serious. It's a data mukwanise kuunderstand kuti kwaitike chi. Don't panic. Okay, munouya pa WhatsApp adi tokumirira tokupema minutes mangani.
Okay, thanks. My nyama, to answer your question, thank you, Kola, to answer your question, my nyama, tinoenda kwakasiyana sana kwandiri comfortable. Inini sendi zvangu I would come to social media. Andina hama dzokuti ndinoenda because hama dzacho dzitori worse. Kuvaudza dambudziko, nditoswera ndakutoimbwa mumagurupu muvachi. Saka udonda kamu ndovhendera pano. Handika, imimi chero mukandiseka chero kamaenda dambudziko rangu handikuziviya ndakana kana ganda kana ke. Hanimona, monzwa zvenyu moseka moanalyze mosa asichewanawo gurupu richatomira neni zvechokwadi from their heart to say kuti you know what ane problem let us fix this because kuhama akuchina mazivano kudzara taindanana tichitontorajedzo dana tete ndo muroyi mukuru mazivano so bringing them here on social media ndo basa remaplatform iwayo ndo new tech ndo zvaveko mazivano this is what is there but haumanikidzwe iwewo unenge usingadi unogara nchi ikoko unoenda kwako kwaunozoti iwo uri covered kwakadai anditi vasiri covered wo anditika hescan keti mbofana vasiri covered wo voenda kumununa anongoenda kwaari comfortable indinodo uya pano kuitira kuti guys moniseka enya ndakana shungu moniseka mugodi asi handishaiwa anotondimira neno chandibatsira pabuda mudziko rangu handitoshai ndosautona even panoitwa magofundme vanodi kuenda kwahama dzavo kunotsvaga magofundme they come on social media vari kushawa mari dzerendi vanodi kuenda kwahama dzavo they come on social media so what's different kuti vaine dambudziko rakati ndoda kuturira pasocial media zvakangofanana ndianiko ndiJosephat here ndikufonerwa ndikudiwa kupiko ndibaba wemwana wangu here chiti kudedza asi ndo zita racho kupi foni yacho iri kustika ndikutraya kupinda online right rigayapinde tione rigaitione kuti apinde here pawhatsapp pacho saka muri ngochanonzi Josephat ka saka muri ngoyanonzi Josephat ndozvikutoitika ndibvunze pesa kuUK nenhunzi ndozvinongobhuwawo miraitinzwe and Jesse is okay but not any days mazana supinda online I don't know what's up but akangoti ndiye saka ndo baba wemwana ka anogora bachingoningirira sei zita randakunyorerapo ndo zita remurume wenyu ndo zita remurume wenyu here randakunyorera yapo ndiro aha saka ndiye baba mwana wake ari kutsikirira wani ati vanhu vafona atobva achiti anzi kudiwa nehama dzemurume wako svikanzi murume baba wemwana wangu Josephat here abva adaidzira kudaro pamwe ndiye muimimi nokuti imimi kutsvuka musikana uyo mukadzi uyo mutsvuku saka mwana anogona kunge akatongofanana naiye pakalapa but ari wekwe musanyanya kuzvirula pakati pababa munini nemurume wenyu pane munhu nikikiri pane munhu ane mwana iyeyuyu ine namba ndisi kuramba kuti angaite wemurume kana kuti but ndinozozvibvuma after DNA kazoitwa zvaanoita because munhu anotogohwa makamboona munhu wekuti arifamba raindiresa achingotaura zvisina basa iwewe semukadzi ari mumba manje unopedzisira wabva shemiro andizvozvo saka munhu yanenge angofamba achitaura zvemanyepo zvisina basa achingotaura murume ndaichimufonera but it seems as if atodaira but angasina data remakosi noti anga ichingoti connecting alright plus kuti munhu anga ari kudrive saka manje musikana wenyu uyu haasi kuuya toita sei haasi kuuya
asandotaura paaudio iripo apa yarekodwa atoti baba mwana wangu Josephat here vari kunditsvaga kuupi regai ndipinde online kwacho but asati apinda. Saka right now probably ari kufonera murume wenyu. Ndo zvatoipo guys. Handichivamuudza kuti uri kudiwa handivamuudza kuti uri kudiwa nasisi vemurume wenyu. Ari kufona murume wenyu izvozvo. Kuti ko iwewe muri kundida kuwhatsapp chii? Because ati ndikupinda asati apinda atofonera murume wenyu. Taura chokwadi. Guys ingandizoninga kuzaise kuti varume vamusava trust ini. Murume izvo zvingomutrusta kana ane pasaidi pakoka achingobuda chite murumuka ingoti amene kwa zvaende koko amene mwari because avatrustiki varume ndo chokwadi. Atofonera murume wenyu zvikuti abvunze izvozvi atozonzire murume wenyu sadaira achatodairi manje because the first person yaunofonera ndiani uchiudza kuti ukudiwa nenyama dzemurume ka. Bato wakadaro. Hai Mels. Pa live isn't pa live. Pa live kana pa call. No, pa live. Saka uya request. Alright, sharp. Alright. That's a deal. Regaya phone. Regaya ati ndifonere ndimfonere ni direct. Tinzwe. Ana itingangodzaka sina kumbotaura na mimba yazviti. Let's have a message bas. Alright my J, I'll check. No chiri kuti izvo atofanira murume izvozvi ndo first person anokonda murume ka kuti ngunditsvaga ku atofanira murume mobva tosaenda ine pa namba yandifonerawo but handina data ndakupinda. Kwanza kachinyedzo kuzva murume sejirasa zvinosiyana shamwari. Zvinosiyana vana vadiki rega vagwire varume vavo vachazosvika pakuneta vega. Hapana vakavazhinji hapana munhu asina kumbobva nekoko. Kumbonovhurufusana nevana wotoona kuti hazvishandi. Ndo chokwadi. Hazvishandi. Guys musambofe vakambonobata-batana nemagirlfriend dzevarume aya. Hazvishandi kuti kwai ndoda murova tasiye murume wangu. Hazvishandi zviya. Kana zvichitogona rova murume kumba bhura murume straight kudheni because girlfriend ka uchitomurova ka zvatoendwa ava kutozonyitsa chidanana manje zvekutodaro andimaona. Saka don't go and fight the lady. Just sit, relax and watch the drama. Vanokorana vega kana kuti take action. Try action buda. Itaya unoita simple. Ingweta unoita unochitawo revenge diaries ndikoko. Andimaona. Kana chita walk away ndikoko. But zvokunogwa zvazvo kuti kagandine kunogwa uchinomuruma zamu zviya. Hazvishande zviya guys. Murume ndiye anoda kutorirowa because tikazorasara chokwe choka munhu vakatotora musikana uyu kubva kunhingikiri kuLimpopo ndiye murume yeyu ndiye akaunza musikana uyu kuJobe kuku. Animaona ndiye murume uyu vakatomutsvagira nebasa wena nhasi ave nemimba mukadzi azviziva akuti mimba isi yangu ndeyako madzibaba Josephat mimba iyi it's your mimba imimba yako. Nine guys kana Jimmyo ndiye ake ndomera ndiye yazotoita zvekutoudza mukadzi wacho ayenzotowisisa ndingatota chitenderera pana. Right. Mani murume uyu mukadzi uyu musikana haasi kubatika paita munhu atachayawo kwira panapa toona kuti zviri kufamba sei andichika. So inya inoda kuti uchindako anditika tizomirira tizomuwana anditika ndida kungokusira mashoko angu maviri matatu anditika murume wako ndiye munhu ane mhosva. Murume wako ane mhosva. Murume I would like to believe kuti ukazonyatsoda kuti investigate deeper kutsvaga nyaya zvideeper bamuni nemurume wako vaita dhiriri vese. Bamuni ndio vaitamba front kutounza musikana ndio vakamutora kubva kuHamaskira kumuunza kuJoburg. Murume wako aizviziva
Bamwe waita mafrandi but murume wako aizviziva. Bamwe natisi kuramba taipota nekuseri vachienda kunodya mahafu. Vanogona kuti ndavaita yodyawo mahafu ipapo. But bamwe navane chisimba chekutora munhu vasina kupiwa go ahead nemunhu adana nemunhu yeye kuti bvisa munhu kuLimpopo ukuzogire basa uye kuno ugodai zvanga zvine murume wako initi. Andiwana game rese rakaitika iri. Game rese raitika iri. Zvazongo dei wanga usina kuvabata iwewe. Ndakutaurira. Dei love chingotsvana nhasi. Atoti pabasa ipapo ari muJoburg imomo. Achitobhadharwa rent. Mistake yakaita ndekuti wakazokurumidza kungwarisa iwe ukazvibata. Andiwana ndo mistake yakaitika yekuti wakurumidza kudi kuzvibata iwewe. Ndo pakaitika mistake ipapo. Saka munhu apa pa the munhu cheche yokublame cheche is your husband. Andika zvekuti dei waigona kumurova ungadei wakatombomumamisa murume wako because ndiye munhu chaicha iye wokutoblame stereki. Iwe semukazi unozoenda kune musikana uyu uchinogwana uchidini but main culprit is your husband. Akuda kuzama kumira kuside rako iko zvino because azviona kuti wazviziva wazvibata newe wakupengawo but chokwadi chiripo dei ungasina kuchipi kuningire zvine mwana uyu arotochengetwa izvozvo. Yes we speak. Dei zvachitochengetana achitorana pamwe akuto drive. Icho kwanisismela ndisitomboramba zvese izvozvo kuti dai ndisina kubata nyaya iyi dai vanhu vachiri kutsva nerudo rwavo but nenyaya yekuti ndakabata nyaya plus nyaya dzakazobuda dzakawanda nepamusaka pekuti iye munhu anobata anditi plus madzibaba munhu wemweya vane vachiudzwawo izvo kubata izvizvi zvekundira kubvunza panyaya yekubata apa inyaya yekupichera waona here iro pastatus kana kuti chii nyaya yekubata iyi. Aiwa nyaya yekubata firstly suspect yakatanga kuitika pandakutsanangurira chekutanga paya. Then kachitu kacho ndobva iye azototaura nemuromo wake handiti because iye ndiye akaine hunhu hwekuti wakadyisa murume ndikati iwe shamwari handina nguva yekudyisa murume ndenguva yekutsvaga mari ndinozvishandira. Exactly koni unodyise murume because haushandi unongoteerera varume handiti ndokubva saka iye anga akaudzwa nana bamunini ava kuti dzakatodyiswa idzi because madira dzinoita chi mukadzi wadzo aiwa dzakatodyiswa dzionongo chingoitiswa muri kunzwisisa. Saka iye kapfunga kake kufunga kuti munhu akadyiswa munhu yoyo yekuti akazonotsvakawo zvekudyisa munhu vakazvinene zvaakadyisa baba yavo vakarwara kunge vachafa muri kunzwa sesimeri. Okay. Vakarwara kunge vachafa kurutsa kuita sei kwakuzovaendesa kwataibatsirwa ndokavasvika ndobva nyaya yese iyoyo yazobuda pachena kuzoti ndizive kuti anga amudhuze mangu kwete apo padzimba 4 kwete mulaini mangu pamwe pamhiri paanga ari so ndokwakazonobudira nyaya yese ikoko vachibvunzwa kuti madzibaba makadyepi ani muri kunzwa. Alright. Ndokavatsanangura kuti ndokamukadzi atsanangura kuti so pamakadya so mune kudyiswa pamunhu wemuprofita wai muchiita izvozvo zvinofambidzana here zvinhu zvamuri kuita handiti ndobva vazorapanurwa kwakuchiita munhu po. Right. Yeah, because murume wako ndiyo dambudziko mbechairutaro riripo iwe wakatomboma wasakambombomusa here murume wako ufa umbomumamisa because ndiye dambudziko madzibaba unorova pa kiya munhu because simba rekumurova bhaji akataura statement ndinotaura soro memunhu. Alright. Vakadaro mira yafonero. Mira yafonero. Yakuti handikazokupiza kura vekuti vanonamata vakatomuziva kuti akatendeseka mabasa rake anoyaudza vanhu but anobviringwa manje neiyaizodziva. Alright, bate vakadaro. Hello, dear. ndabva kutaura namainini izvezvi. Alright, sika nditende uti vangu vari kufonerwa paFacebook apa mira tione. Ataudzwa musabata foni nemurume. Ataudzwa mira chinzwe audio. Ataudzwa. Audzwa.
She's not picking Yes. up. Yes. Let's listen to the audio that was recorded by Nino Idafono. Hello. Masokwanisa kupinda pa WhatsApp. Andikuziva because chikuitika ndechakuti vanhu vada kunyatsoona kuti Hello. sisi mwana ari Hi, Shiri. Makadini. ndokuzama kuita kuwhatsapp munhu wache foni yangu yakafa iri kusika zvaro zvisingakwanisa Iri kustika. Yes, vangu kana vauya motaura. Alright, ndina sisi wangu panapa tinochida kungotaura nemi for a few minutes. Tinokwanisa kutaura panapa handiti? Alright. Yes, muroora muri right here. Anzi muri right here muroora. Ndiripo ndiritetezve ndiriteteka ndinisisi vakuru vajosi. Taurai ndakateerera. Mwana aripo. Alright. Kochiko chiri kuitika nehanzvadzi yangu nhai kochiko pachi zviri kufamba sei nhai? Tongowa kuti kune mwana, tongowa kuti wambouya wadzokera wadai urugwanzi rukugwana mai guru zviri kufamba seiko ko wadiko hauti kuda kuuya here mumusha nhai wetuda mwana zviri kufamba sei? Ndikuudzeko hanzvadzi yangu zvenai. Akata just now, ava akata phone. Yeah. Murume. Handakudza. Murume. Akata. Murume ndakabvunza murume udzwa nemurume kunzi handina hama iri tinosvika pamamudzo nyaya mira ndipedze audio yatinze audio kuchengeta mwana musafu tikate mhuri tikagara pasi tikaonesana imimi muchitauro saidhi renyu vaiguru votosaidhi ravo vanhu vogara pasi voona kuti akunepa ndopa taura chokwadi ndopi conclusion inenge yabuda tobatsirana ipapo kana zvichira kuti pane komplani yekuti mwana achengetwa ochengetwa basi imimi manje mukasabatika manje pawhatsapp muchiisirwa data zvinenge zvakunetsa tetakushani wefoward yacho toita sei. Handiti mimi mukuziva kuti mwana ndiwa imimi mukuti mwana ndiwa Josephat iri kuti kana ari Josephat kanyange mukati haazi ari wake zvichazongobuda kumberi uko tikazvikagadziriswa pachiri padhuze ndotsika maisirwa dhata saka tatochikumbiro semhuri takutoona zvaitsoka mainini kuti dai machita sei machingoya pawhatsapp nyaya yacho gadziriswa bhodzi tete vakuru vemudzinza vakatomira izvezvi vasiya basa kuti vataure nemi but hamusi kubatsika of which ivo havakwanisi kuaine direct call. Hello, zviri sei Vimbai? Uri kundinzwa here? Hello? Alright, makateera. Ndandoda kungovhunza nyaya yemwana Vimbai kuti zviri kufamba sei, makawirirana kuti chiina Josephat? Anga akakudza here kuti ane mukadzi? Vimbai? She keeps hanging up. No, zvacho ine murume mukati tatiteerere audio inzwai. Kwenyu mainini ndosanda kuti ndizame kukudzai vanhu vari kusaidhi kwenyu hapana ragenesi mimi because saidhi renyu renyaya hapana ari kuriziva saka chamungazozvibatsirana chokutaura saidhi renyu hamusi kujajwa hamusi kutongwa hamusi kupiwa mhosva hamusi kudii muri munhu wakangofanana neni muri mukadzi akaita seni
unozoti dzimwe nyaya dzinenge dzisina kusvika munzeve dzehama mwana ndewabamini pamwe pacho mwana ndewabamini guys nyama ndozoti mwana ndewabamini makazvinzwisisa semhuri ndotikati kuti tipagadzirise pachiri padhuze ndojero ari kuita hadi DNA munhu mwana ndewabamini tikukumbira kuti muende pawhatsapp handiti mukaenda pawhatsapp tete vanobva vakufonerai ndiye munhu anokwanisa kutaura nemi nandikwanisa kutaura nemi zvakawanda ndaita mudiki saka tete vakakufonerai vakataurwa navo poitwa way forward kuti mimi munobatsirika sei kuchengeta mwana kodzi mwana obviously dzinza rinenge richoda mwana waro kana ari wedzinza but vanhu vanotanga vanzwa saidzi renyu renyaya tete ava munotobatsirika mufunge zvenyu handingambo kuitisei zvinhu zvisingaite nditoriwo mukadzi akafanana nemi mwana hasiwa change of heart guys mwana hasiwa Josephat mwana hasiwa Josephat anoti mukuzvona sei mwana hasiwa Josephat my guru are right ngaurati wakadzvanya mwana hasiwa Josephat munouya awa amaita basa mene chitori chikumbiro uyai tizvigadzirise pachiri padhuze mongotaura munobvumira kupopota makatosununguka kupopota stereki kozi muri munhu wenyama hapana munhu wetsimbi munhu wese ane mwoyo ende munhu wese ane zvinotomubatawo zvinotaurika zvinoita sei saka mimi mukangoramba mukazvichengeta muri mega ikoko mukataura munhu wese unzwawo saidzi renyu renyaya hapana kukutongesa kana kudii unonzwa kuti nyaya yakabvofamba sei pova pasvabva wefuwadi kuti saka todii isusu hatizive hatisi kusaidhi ramai guru hatisi kusaidhi renyu hatisi kusaidhi rababa tichatodaana chinge tanzwa nyaya dzenyu dzese muri vatatu kozedziti dzinawo kuti tere mai guru vega imi musipo hazviite kuti titere imi mega mai guru asipo hazviite kuti titere baba vega imimi namai guru asipo hazviite kozi imi muchatsikirirwa tikada kuterera mai guru vega saka imi munofanirwa nge muripo muchizvidhifendawo muchimiririrawo zita renyu muchimiririrawo musoro wechokwadi chenyu chamunoziva saka munokwanisa kuuya here pawhatsapp izvezvi alright maini ndokubata izvezvi mauya pawhatsapp handiti guys ndatove ena handizindane mufungo ini mwana uyu haasi wadiki anaino kuda amudirirewo mwana uyu guys kana uchinzi wafoneregwa nevanhu vausingazivi vachikuza kuti tiri hama unenge usati waedza kupengenikwa kuti uzoti zviri kuitika handiti mwana ari wake unotofara guys mbotakaenda kupa kola sando dzake kola kana to retire you are going to take over uripo CIG mutora shanga kola mabona kola kangwara vedu ve mboisirayo kola malavu nemalegs guys abata basa pakola apa asi kungoti musikana mimba yari kuutwa nemurume is involved ndochokwadi asi murumewo zvapafeya mwana handifungi kuti ndewadhikikiri handifungi kuti mwana ndewadhikikiri ndewaJosephat I don't think so hazviiti haikola hello manzwa audio here yabva kwavimbai ndaini handifungi kuti mwana ndewekwenyu nokuti ikadai atojamba kufara apa kuti ndavingwa nehamaka otoya nenyaya kujamba kwavari kuita zvedna kuti handifungi kuti ari kutomboda mwana ndewabva mudini mwana ndewabva tanga kutaura nyaya yedna akatoramba akati ichimboitirwa iko dna ati ndine maaudio akarambwa kudhara achitagwa kudhara nemurume wacho achiramba kuti mwana hasi wangu saka nhasi mwana anomudini ngaandisiye ndichengete mwana wangu ndega handinamboti achengete mwana mwana guys mwana imi chinenge kuramba muchigwa nomurume mwana hasi womurume wenyucho kana azongouyawo mweta dna but zvaizvozvi handifungi saka kana maaudio vaitaura mukutukana vari tu hatiti saka saturday iphone aide ipapo handozivi kuti pamwe mari murume wenyu pamwe anoburisa aiwa mari kuburisa zvake ndezveapo neapo okay saka yese munhu anenge ari kustranded manje anenge achitsvaka kwekuti akaramboti kuna bamunini akamboti kune vekwampivava
handimubvunzi maratonha kwese kana kuti vamenondozviva game vakataura kuti iwewe ngatingopa yeyu balance ngatingopa balance yeyu mwana usazvitaure ngatingopa balance mwana kuona bamini munogwirei iwe bamini munogwirei Meli takubvumidzwa here kubvunza mibvunzo kuna Maiguru? Bvumbira kubvunza akabvunza pamunini akavati zvone uchaete mwana wako wari kunavimbai totoswera muchindipa mwana wenyu bamini vakati akati zvonini ndiri kuziva nyaya dzenyu dzekupanana mari mune muchipanana mari pakudii aiti aiva handitombotauri naye handitombotauri naye ndozvaanangodai okay meuzibvunzako Maiguru makadii henyu? Ndichida kubvunza, my first question ndeyekuti in all of this what responsibility are you giving to your husband? Murume wenyu pane chamakamutsamwira here pazvese zvaitika? ndakatotsamwa isisi ndakatsamwa murume ndakamuudza kuti bheta tiende kumadna tikaenda kumadna mwana akangobuda achinzi haasi wako ini ndiri kurongedza ndiri kurwa pasi bhosi wakandiita benzi mucommunity kundisekesa nenyika because right now ini ndiri kunzi ndiri kubayiwa madhepo ndinomwa mapiritsi ekudzivirira kuti ndisaite chi pamuviri asi mukufamba iwe ndo unongochingozonzi problem iri kupauri ndozva meus take WhatsApp Alright. WhatsApp marai mama kuti uri kumwa mapiritsi edhepo imi exactly ndozvaita kawana pamunina vachiti aiwa hatisi kundoti mimba yekuramba vari kudzivirira vangodi kubara ndikati handidi kubara chirudzii ndine mwana hwani saka ndingakwede here kugara nemwana hwani plus ndiri ndakaroorwa ka handisi kushaya mapoti saka ndotadza here kubara pakadai Saka pane zvese zviri kuitika, my sister, are you willing then kugara nemunhu ari kukuratidza zvese izvi? Why are you making it seem as if imimi muri kuti murume wenyu haana mhosva wamakavenga ndimai nyini, whereas munhu wamakaita chitsidzo naye murume wenyu? Why musiri kumupa the same blame yamuri kupa mai nyini? ndozvandatsanangura ipapapa kuti ndakamuti tikaita madna test mwana obuda achinzi haasi wako inini neumwebhoma zvati zvinobva zvapera asi mwana akabuda achinzi ndewako ndoziva kuti zvesva inini ndine chi But you're making it seem as if iye munhu ari innocent. Hello, makadiba mnini? Hello. Makadiba mnini? Tiripo, tirivana tete tafona. Mire mtauri na tete vakuru vada kutaura nemi. bamini mjosi makadii Anzi makadiba mnini Josephat? ndiripo bamini aiwa inini ndiri tete mukazobvunza mudzimai wenyu achakuudza kuti ndiri tete vati handitika bamini mudzimai wenyu achema kwayo kuna tete yake kwandiri kunoku kune nyaya yavimba iri kuitika iyi bamnini chiiko chiri kuitika vimba iyi mwana ndewaniko ndewenyu here bamnini ndiri tete vake madhuve ndiri kuno kuuk vamadhuve ndiri nani vakadipa bamnini ndati muzukuru wangu uno wandifonera masara chichiti handisi right ndikati chiiko ndindombotaura hangu apo neapo zvikanzi kunoku muzukuru urume wenyu kuno kune nyaya musikana unondishungurudza kudii kudii ndokurondedzera nyaya ndokuti kuna kwai vimbai unoti une mwana handitika chimbotaurai une muzukuru wenyu kuti handidi kuvharira kana riri ropa rake handidi kuvharira pashe kuti mumbodza kwaari kuti mwana ndewake here nokuti dambudziko renyu rimwe neyari yandiri kuriziva anganga akandiudza zvake
iye vimbai wacho ndianoziva chokwadi pane mawedzi kana zvinhu zvakambotaurika zvakafanana nekuti handizvarei saka handigoni kupadavira mwana wangu ati mwana asi wangu ndegerere Alright. Inini muzukuru madi kuinda naye kuma-DNA test munotesta mwana uyu mugare muzive chokwadi because ndabvunza muzukuru wangu kuti saka zvichaita let's say maenda kuma-DNA handi zvabuda uchinzi mwana ndewani ndiwo muzukuru-rume wangu pachafamba sei akati handina problem kana mwana ndochironga pamwana toita sei because murume wangu ndomuda ene semunhu akarogwa ndiri mukadzi akarogwa handiti toonesana pamwana kuti mukadzi uyu asana pachindinetsa handiti but right now handisi kunyatsonzwisisa mashoko iwayo amataura muri kutaura handisi kunyatsonzwisisa kuti ndopinda papi mwana wacho ndiwo murume wangu here because murume haasi kudiwo anenge achitiwo inini mwana hasi wangu ndopari kunetsa ipapo. inini matauro endinaneka ndepanya chiitika ndenda takambombira tichitazasvikana mwana ari wangu saka achabuya naye obataura aiwa ini ndazvara ropa reigere kana kuuya kuchimuratidza kuti mwana uyu wandakaita ndewako saka unofana kuvaratidza kuti ndinogariderapo hazvinambogara zvino saka indomubatiwa pakuti zvoya akataurawo kuti mwana iye ndianoziva kuti ini handikana aenda kuona mwana akabatisa ipapo ave madhene ikaiaai akamboitaura tikairoka tichienda ikaenda ndikanotora mapepa zvacho ndikauya naotaradza mukadzi chido mari yanzikamwe saka mari yacho ingati takatosvika takaona tatu natamiswa bhora tina mweya kuti munhu wachona anotaura mapepa akawanda aitosvika nomusunogona ukapfanyira kuita zvinazvopaapana saka ndavana kuzvitandira usati kwangu iripo kachitana inyamo chichingopa saka zvazvinoita manje ndezvokuti izvozvaizvozvi kuti kanoti kana woramba achinesana nemuzukuru wangu achimufonera chidini tichazoipindirawo handichimaona hazvizomiri zvakanaka tinozomumanyisa koko kwaanogara kwaamasikira uku saka tatati isusu inini semunhu wechirume handiti kana asiri kuda ini muchiudza munhu weyuyu kana asiri kuda kuita zvema-DNA then bamini bvai mangotora peace order protection order and protect your wife zvachose uyu munhu uyu ngaasafonera mukadzi ngaasafonera kana imimi kana aramba zvokuda kuma-DNA nokuti iyena ndingatarisa kuti mwana hasi wedu handiti ngaachisena nemukadzi ngaachisena nemi handika achienda kuna baba vemwana because mataurirwo matsanangurirwo anaitwa nemuzukuru wangu handiziviwa hangu asi DNA inodiwa because inini pachangu nepfungwa dzangu semunhu wenyama ndonatso kuti baba mini vanogona kuve vanewo chiyo vane mbeu yavo yakarasikirawo ipapapa saka ndati kuti chokwadi chikazikanwa then potandirwa ipapo aya matauriro nyazimara yasoda iye andi akamutora kupota tasvika kwaari saka ndakatotiwo zvakanaka ovile ndakatondisika ndikatobva ukoti last week bamunini asi imimi mwana wahanzvadzi yedu munonyatsokumuda here chii chiri kumboitika mwana wahanzvadzi maakubreak handisi kunzwa bamunini munomuda here pandiri zvayo network network iri kunetsa mati ndati imimi mwana wahanzvadzi yedu munomuda here kana kuti mudzimai wange ongu baba aiwa ini ndipanguta munomuda ndakaita ndakakanganisa saka kana makakanganisa muchazotiripawo nei baba nekuti makatisvibisa ka ezvino panzvimbo tasobvira tichimutsura kuti unogarire nemurume akadaro iye ari kuti murume wangu ndinomuda saka izvino maziva kuti makakanganisa muchamuripa nei muchamugadzirisa sei pamakanganisa nhau iyoyo ndaifunga inside bank ndaifunga chatsvaga kana kuti kutsvakei ndiri kuti ini inside bank ndainji tiri munhu kuti ndiite zvinoita kuti mai vangu anga
inonga anga achipara. Chinoita kuti afare ndechekunge imimi maregedza unwa muri kuita madzibaba ndo chinoita kuti afare nekuti tikangoramba tichinyeperana kuti abamnini zvakadai musiri kuchinja unhu wenyu ndipo pane problem nekuti izvozvi pakanzi pane mwana pachada maintenance kureva kuti mairara nemunhu musina protection hamuna kutestwa zvinoshanda papi kana nyange mukamuripa nembudzi kana nemombe zvichamubatsira chii? Aiwa haizvo chikamu checho muraita pamamuni but chakakosha chamuta chekuti munhu sakubvawo ipapo handina communication kana naye and ndakatofara kuti zvaakaita akantorera pistol akaita right hapachina anolinda. Kukuisai kwanga kuita paprofile picture inandinozivi munhu achiita iye pachake anenge achifungei. aiwa anenge achifunga karudo rwamaipanana muchiwirirana. Anotora munhu anopa mafotos achitora mafotos ake taisa pamastatus sempad anotora ipapo onyora zvaanonyora iye zvinoita asi musadaro bamnini mwana wanzvedzi yangu anokubikirai anokuachirai zvese achikuitirai munhu azongomukoshesavo ndapota hanzvadzi mazvinzwa. Munin'ina wangu chauri kuudza bamnini ichocho ende ini satete vake vakuru munin'ina wangu ari kutaura ucho ini satete vake vakuru chaiko chaiko munofanira kuti muripe mwana wehanzvadzi yedu nokuti kune zvirwere mazuva ano zvinotekeshera nenyika vana vadiki muri kufa nezvirwere saka kana pachinozonzi pabuda claim yekunzi pakaita nhumbu kureva kuti makanga muchitoita yake dero pasina kana mapepa zvino zvaigona kuisa even nemwana wehanzvadzi yangu pariski handiti munoona saka ndaitokumbira kuti mwoyo wake chinoti andifonera chichema ndagwadziwa mwoyo singaiti ndaitokumbira kuti mugadzirise zvinhu mutaure naye mugadzirise anogona kupretenda kunge ari right zvake but mukati memwoyo wake ari broken akapwanyika mumwoyo akapatikana saka gadzirisai chikamu ichi mutaure naye mupedze ende hatidi kuwa zvakare kunzi wadzoka mupikicha uyu wimbai uyu ngaagare kumachonyonyo kwaari ikoko kana aramba zvedna ngaagare asitadzoka achitaura nemi futi ngaachigara ikoko ndiye unozva baba vemwana zvedu akashingirira inhingi isingashandi achingoshingirira achiti zvichashanda murume wangu achakwanisa kuita tichimira nemi bamnini asi izvozvi ndo zvamakuchiita makuchimunyadzisa muri yese yomuseka zvokwadi muripo musadaro bamnini. Nawo ndiri kuinzwa pandautongofukawo chakataura nawo pakatata kuti iye ngandiregererewo pakutadza kwandakamuitira kuregerera tinoregerera kana taona mabasa bamnini mabasa enyu ndo anokumbira ruregerero zvamunoita imimi kwete kungoregerera kwokutaura nemuromo muri munhu wamadzibaba muchieresa vamwe vanhu shuwa muchibata vanhu musoro asi imimi yenyimba isina mufaro muri kuvakira vanhu mutero yedzimba sei imimi mukadzi wenyu asiri happy. Musadaro ufunge bamnini musadaro ufunge hazvidi kudaro. aiwa vachakana vazotaura naye kana vachataurirana achazotiudza kuti vataurirana sei nemurume wake kumba ikoko but at least angofara kuti bamnini vateramira havana kuda kupindura zverafu havana kuda kugwa nesu because inda ndakatouya with guns blessing but vapindura zvavo zvakanaka saka tida kutendai bamnini tendai munoisa go and put your house in order mudzokere pamberi Mwari bamnini tinoziva muri munhu taingonzwa mbiri yenyu dzokerai pamabasa enyu amaite kushandira zvamwari siyai nokushandira nyama musashandire nyama yenyu munaye mukadzi kumba anoshandira nyama yenyu chimirai nemudzimai wani kuti mweya utendere ufambe mangobata kudai mweya unotiza imi munozviziva. aiwa zvamukutaura hamundiri kuzvinzwa chandotokumbira ndechekuti ndinotenda zvinokuvira kwamaita naiye nekutsvagawo rubatsiro mukati memba yedu zvine chirevo nemuono kuti chiva imba yakandii ndizvo zvaparira kwandiri kukuga kana kuwarika ichokwadi aiwa ndinotenda ndafara hangu. aiwa tinotenda nesu aiwa tinotenda nyangwe nesu zvakanakai maita basa musoro zvakanaka kanhamba yavimbai mukatomuona motopfira pasi mosvipa bamnini kwaisu hatikunakire here zvamunosvika muchitarisa ana vimbai ava nenhingi idzodzo naimi bamnini ari kutadza here muzukuru umwe musi ndakatomboona kuti private ichipona
iprivate line obviously ndio mna anoanza ngoshinda shinda manamba saka tangu zangu tinzino tangu saka iye ngaagari nemwana ndianobva kwaumwana ina handinacho ndinoda kwaari. Saka kanzi ndewenyu maintenance munoikwanisa here bamunini? Ndozvandiri kutaura iye ndaagari nemwana wacho ndisinidza ndisaikwanisa taumedzena mwana umwe mukadzi. Zvakaoma. Aiwa Awa tatenda bamunini maita zvenyu nguva nyamati. Maita basa. All right. Drop it. Yeah, I just dropped it. Okay, right. Madam. Hello? Hello, caller? Hello. Right, mamunzo akamurumo yitashara naye apa. Aiwa, murumo yuno kudai kola mune chimutenyu. Ndiwa modiwa anenge atoshungurudzwawo neavimba iyi because atoti kwai ndikumbirire uregere uso ukanga mastatement ekuti ndona tete vangu vari kuuk vanonzwa namadhuve usa ukanga mastatement ekuti nditete vangu vamadhuve vari kugara kuuk nemunun'una wavo ndo vangu vachikufonera usazokanga mastatement iroro tati tiri vana madhuve tiri kunoko saka ari kutotadzana ari kushungurudzikawo nenyaya yavimba ivyo kwanzi ngaango chichengeta mwana wake koko because zvinotaridza kuti wo panenge pane chikiridi chiri kuitika akaramba mataichaga nyaya yematende itikadi tikati ripa mukadzi because mwana wanje zida ari kuchema afona akabatikana mumwoyo ungangokusekererako but mumwoyo wakabatikana saka wati ucharipa kwai ndiuzotaurawo kuti kwai ndiri kutenda kuti ndakakanganisa ndodawo kuti ndigadzirise saka muzogadzirisana kumba kwenu koko urege kuita womanyemweka woutine kuti nanatete vangu vachimira wochiteramira wochiripo ndoda kuripiwa uripo zvakanaka. Alright, iripo. Ulichibva watomubloka usatombomubloka usachatombomira tena kana. Iwe chikonzerera nemba yako kumba kwako ikoko. Ukangoti Facebook marriage yapera. Amena ako. Alright, iripo. Ndinasimatisheni simero dhari zitinobisa aiwa sinomira pachokwadi guys atisikumira zvokunyeka handitika tinomira pachokwadi regai kumbotaura namadhuve majejejewe anyora komende kuti anzi vadini kuti zvochihera sei vanyora kuti ninge akabva ati the moment yawaisa watuka madhuve chinjejejeje pane pashonde pedu tinobvumidzwa kutaura any seneme yatinoda moreover inini mai vangu ndimadhuve everybody knows that pano kuti ndiri mwana wamadhuve murume wangu ndidhuve handitika saka nditori mwana wemuyera dhuve handitika zvakare ndiri muroro wekuvayera dhuve ndinobvumidza kutaura seneme yandinoda zvokuzoti kwakutuka vasikana ino kuti might be a ghost handitika majaira enyu kumasiti kwamunenge majaira ngotituka muchingotidivenga muchingodaro handione nidhekuya kuzotitukira paplatform pedu kana musina kufara munokwanisa kungobva handiti because the moment wasa watuka isusu tikutoita hedu nyaya dzedu pano sematiro atinenge tichiita iwoyo wotiti kwatove kutuka mainini hatidaro handitika hatina mbokutukai hatina mbokukanganisirai hamuna nidhi munauro raite kuti venga but hamuna nidhi yekuti muzoti titituka because matoti handimaona inenge yakaipa handi pamwe munenge maisa enyu mukuseka kana mukufara but kana zvichizobudawo kuvanhu nekwatiri zvinenge zvisina kuzomira hachizomiri zvakanaka but anyway sisonge nditori mwana womuyera dhuve akakwana ndosanozviziva nditori mwana womuyera dhuve chai ndobva ndaenda muroora kuti okuvayera dhuve chai handimaona right saka guys nyaya iyi mainzwa iyo makutofonawo nedzavo guys ini ndinoenda kubasa manheru guys guys yes moms ndikuenda kubasa manheru zvokuti tichazoramba guys tiri pano andizodade hanzi bloka iwo hatimubloki pamwe aita zvake as a joke not knowing kuti tinogona kuzodiwo handimaona saka nazoipinda kuti tigozowana kuitaura handiti maona hanzi it was a joke okay no problem so guys at least iyi yapera handitika toti iyi yapera at least kumba kwavo chinogarawo zvakanaka taigadzirisa kai guys yapera tachiigadzirisa ichi yapera handitika yapera iyi zvino tozongochinzwa yani ngirikiri uyu timbotraya habi wani ngikiri
yapa kwababa ari uko timbonzwa kwababa ari kokutanga kuya aihope ndaichiti havana dhata kana zvinonetsa havana dhata havana dhata baba ari vouyawo kutanga uyo kuda kuwe mavhidhiyo Hello. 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 Makadiko baba ake. Chibali mawadi. Chiripo. Baba ake. Mtotete mzimai wenyu. Wamaikele. Asi. Ndiriko kuno ku UK. Havadrop. Avakadodlisiwa chaiko. Havadrop. Havadrop. Kana zvanotisiva. Andisomere chipo wamaikele. Muda ndaira saka. Unamba yangu ndi vanokwana kaisa. Nikwazikamwa. Nikwazikamwa. Wamaikele. Nikwazikamwa. Kwanza mwecha live kuti esi maike kundafonera baba akeleka zvikadzika ati ndinitete maswera sei muzukuru wangu ndanchifonera baba akele but vandikata muzukuru saka handina kufara nezvavaita because kunditeerera ini ndinofona satete vako ndichizama nditaure newe navo muri vazukuru vangu mose vobva vandikatira ndozvaari kunwacho vatosvika kumbe havasati vanosvika kuma6 kundiani urimo kunani munani andirindeka wauya ndawachitete sendikati kuti pamwe auyazve nokuti andandomboitai kuti wandakudziwa nchiti pamwe uri pasaiti andowana saka adropa live saka ndafunga kuti allright aiwa waadropa fast murume wako adropa fast angotetewe kupinga tete vake veku-UK abva adropa saka zvandoda kuti uite iwe weka anosvika kuma6 days a7 kuroko ndoda kuti paanosvika handitika otomudza kuti wakatirei tete vangu vachitaura newe anoti zvefacebook ere murume wako saka handisivipo iwe obva wamudza kuti wakati tete vangu vari kuti ndauza tete vangu nyaya iyi ini ndochipinda satete waona panongouya call me aripo padhuze usafoni palauti ndoda kumupedzera ndoda kumupedzera ndobva ndaedha vamwe tete totaura tete 3 tiri kunoko kana ungosina kudza kuti tete kwari ku-UK nhasi unosangana nesu womudza kuti ndandisina kuudza tete vangu because pane zvemufamily zvakaitika but ndazovatemera saka vanoda kutaura newe tochipedzerana ipapo achingopinda mubati negede foni indobva ndaedhana matete vanatete toyatsa kumuti jijiji asi uchaona chakatadzambwa kuti isataurei kunye namaichigoni iripo usati astress asati astress asi kuti panoda kuhonkwa nyaya handizivo kuti katimbomuwa rinoti kudii then utohotakira ipapo guys saka totomirira 7 murume 6 achingosvika 7 kuda chingoti totozoenda kwasi tatopedza naye murume uyu titomuudza nokuti nai togadzisa dzimba dzevana vehanzvadzi togadzisa dzimba ichi dzevana vehanzvadzi dzedu guys kungoitwa yose yose murume kana sasa achibuda pachina kati ane girlfriend yake ngoti hanchadi ndaane girlfriend tochiziva kuti mwana wehanzvadzi haachadiwi handitika warabwa nemurume tochionesana kakuti tine vhidhiyo tochiindisa here tochinza here kukambani kana tipofambwa sei totanga anoona tofambira nyaya idzi handi mazviona tofambira nyaya idzodzidzi saka guys nichirega titi zvakutovata tobasana mangwana nokona kuenda kuti vanaita saka tichavata maska pana pamwe pandozobva vata 6 hours hazviiti 6 hours hadziti kuti vate 6 hours saka obvious kuzvi 2-3 uko tinoenda tomuka handitika todzoka pano handiti asi ndakatadza kudzoka pana pane sunday tenge tiri pano kusazoti simeli aiwa kana totouya tototite tete ukangobhaisa simeli hamene hako tete
ndo chaicho yatinge chida kuti tikufambira nyaya dzevana vehanzvadzi kuti tigadzire dzimba dzenyu idzi. Handitika imi mukuriswa nevarume venyu. Handitika vasiri varume venyu vasingataviri pafacebook siri vasingatizivi. Uyai isu vana kuti timbopindirawo. Uyai timuye nenyaya kwatiri timbouya sana tete kudzimba uko. Timboya sana timbouya tipindire mudzimba imomo. Timbogadzirisa tione kuti zvinoramba here kugadzirika. Garai zvakanaka nevarume venyu. Handika garai zvakanaka tinokurudzira kugara zvakanaka nevarume. Handiti kana zvanyanya musi varume uyai kwatiri kuseri kumondiudza ndotsvakawo 2-3 vana tete apa touya kuseri kuti tomukomba. Handika pako murume wakuti timbotaurawo nemi dzimba dzenyu dzinake mugare zvakanaka. Pamwe pacho munenge muzorega kuti iye because munozivawo kuti nemi mune zvamuri kuita hamudi kuti tizowa. Handika asi kana uchida kuti zvigadzirike sometimes zvaita vana tete venyu kudhara munotori munobva kuti tawilling kuti muzoti chokwadi chabuda pachena ipapo. Handimona kuchabuda pachena usazomwakapirisa ai wakapirisa ndimu akapirisa ndimu ndoukama nesati zati ndapedza mashifts aimanaidza. Handimona hanzi ai wanena kubasa nyaware dzogonoramba kwana jera kuti amasikatike ndogonoramba ndiri muchikuti kwai maso zvisingaiti. Handimona hanzi chiuya neyangu kwanda kurokwa hatiogoni kurova hedu asi tinombomushungurudza tongomushungurudza usana tete. Handinobasana tete tongokushungurudza kusvikira wamheno tichakushungurudzawo nemashoko akanaka kwete ekuputsa. Tichakushungurudza nemashoko akanaka atenge tichiuyawo mune zvakanaka. Handitika so guys tigaimboenda ndimbonoteramira pasi ende zvakare tichiri kunayo revenge diaries yaya toirova nesunday revenge diaries. Pasunday apa revenge diaries tinenge tinayo tinenge tichifamba nayo pasunday revenge diaries. Saka kusunday guys mogadzirira revenge diaries. Handitika zvinongoenderana guys tichigadzirisawo dzimwe dzichiputsikawo dzimwe tichimisawo dzimwe dzichidonha. Zvagara guys hazvizombomiri dzose kanimoziya hazvizomboiti fe. Dzimwe dzichitoondomokawo dzimwe dzichimira dzimwe dzichiondomoka dzimwe dzichimira. Handi munoziva why because kurevenge diaries uku kana munhu akutorevenge kuda kuti kutoondomoka kwaya kutoita uku. Handimona kutoondomoka. Handitika tichiziva kuti chikuitika chiitete kura lusina date tichiziva kuti chiku chakazoita kuti uchitewo muchawa zvakawanda parevenge diaries. Muchanzwa zvakawanda parevenge diaries. Vakadzi musatanga mashora regai muve marizens avo kuti ndakazorevenge because muri kuziva nditi vakadzi. Saka you are free Sunday kana usingakwanisi kutaura send your audio will play your audio. Handika Sunday revenge diaries. Handi chii chakazoita kuti wo revenge revenge murume wako zvino uri kuhura murume wako. Handika chii chakaita kuti urevenge tichida kuzoziva. Handitika so guys muve nemasikati akanaka. Handitika guys muve neusiku zvakanaka zvakare guys. Mwari waveneni guys denasingaendi kubasa taiswera pano but basa mberi hesilasi kulasi kudherera kwacho unoya timeli iwe uri mufana wangu unoya kuti timeli kwatiri inini mnavere 40 chakadaro makore lasi iwe tiripo. Saka vana lasi vanenge vachimiririra varume ibhetso ikuti tiriko kuvakadzi. Handimona saka revenge diaries Sunday chii chakaita kuti uchite murume wako. Handitika toda kuziva kunoku totanga tatera we listen we don't judge. Nemiwo varume lazi bring your friends let's hear and learn take notes. Chii chiri kuitika kuti vakadzi vazokuti uyai muzvinzwire from those like chiri kuita kuti vakadzi vazohura chii chakaitika hazvingoangomuki munhu achingohura pasina chaitika. Pane zvinenge zvakaitika ngatisvikei pamudzi totangira ipapo. Handika ngatitirai kumisa dzimba idzi. Handika tichigadzirisawo tichionawo pane mamistakes edu vakadziwo tichionawo pane mamistake tichionawo pane mamisake nevarume toonesana toita common ground togadzira dzimba dzedu dzomira. Handiti ndizvo so guys muve nemasikati akanaka. Handika bless you.